Hello guys. Hello guys. Hi guys, what do you say? What do you say guys? How are you? Hey guys. Right guys, how are you guys? Sorry nani mutasa ma message mwe guys ndo pandiri. Ndoyana ndutasa. Yes guys, muri say. I hope muri finance eporo kuna kere. Ipere ma pitches. Anonaka nditunga ndiko Africa chete anonaka wena. Ma plums anonaka. Anonetso tapiraya. Anotota ngeko Africa cheko cheko. Anotapira. Anotapiraya. Anonaka. Anotota ngeko Africa chete ndakamatenga kuma. Hi, welcome Monica. Ndakamatenga ku African people, I'm African one. Ndinga ma African food chichi. Alongezo tapira chako chako ngeko ku SA. Ngeko Africa cheko. Hi Kundai, how are you baby girl? Yes memory makubasa shiri say how are you? How are you? Arikunaka futhi it is box rese right at 6 pounds. Box rese 6 pounds. So pena kathi matenga la ito ma doubt andikathi ha anonaka iwaya 6 pounds box rose. Anonaka yari hi tapiwa manake how are you? Anonaka yari ndopanda katsega ndikorovera moyo kudombuka. Diti. Kudai anonaka wena. Shinoko kanzi kwaini vanhu vaya vatanga kwa fa utaka kuyepada baba utaka presents. Okay. When I utaka kuchukira si kune. If guys uzati kuzimba takura chila mapichisa haya ibuda kuma misha yedu. Teje mapichisa haya ibuda kuma misha pa dzimba dzedu kumusha. Achiri kwere mapichisi guys. Thank you Monica, thank you. Mapichisa achiri kwere guys. Tevene miti mapichisi kudzimba dzedu. Achitoibva tichila mapichisa haya tichikura. Kune michine kune. Sindatofunga zvino. Muchine miti mapichisi kudzimba dzenyu. Manectarines mapichis ai. Mapichis ai manectarines. Ngori different mapichis chete but manectarines mapichis. So guys, imimi ndakubvunza guys, muchina here aya kuba kwenyu. Ndakazoguma kumaona udhara miti mapichis kuti tona chezo kuti akaibva. Taikura muti kakudhara. Kukura muti tinodya mapichis ai. Achikwe. Anakaita greenery mambichos yetso kuibva. Achiri kwadai. Hanzi yari. Whoa. Saka ndindaveni nguva kana kucha maziva guys. Hanzi meme. Aya mashoma kamonika. Zveshuwa mapichisa chemaonini.
kuda hava mukachita ndicho ndikuona kwenda kabvisa miti mapichisi handichambonya kuiona. Yes my Mindana, thank you. Right guys, muri sisi tavangani guys. Ndakainzonyazoita tasemoni ndoti ndivati wani muri lefa wada vata masikati wano nemi wada vata masikati ano idzimba shoma dzichinauka ichokwadi kuchina ndoto makanga taidya fish zvinonzi chi zvakaita yellow so guys, zvimwe zvakaita yellow so zvataitana mumuti so but yakaisiri dzimba dzine miti yakawanda yanga iri dzimba shoma dzave nemuti iyoyo yainzi kudiko zveyellow so guys inonzi chiko guys chonzi chiko zvezera rangu zvatakadya mani zveyellow zvaikura but miti dzimba dzakanga dzasina miti iyoyo asi kwaive neseloti dzimba dzave nemiti iyoyo zvakaita yellow so zvinonzi chi guys. Thank you Benianda. Zvonzi chiko tisachinde pane imba so chinokwira muti chinozunza zvinhu zvaidzi chiko zveyellow so. Hi Wabantu, how are you? Answer 210. Zvinonzi chi zveyellow guys zvataidya zvaibuda zvaita miti so but zvasina miti yakawanda zvaidzi chi zveyellow so. Kwete granadilla ndichiko nundurwa kwete maplums guys zvazvakaita kunge miti yemapichisi asi zviri zvidiki taizvichiko nechinhu aiwa kwete hacha zvazviri guys miti yaita munhikikiri mumarokesheni kwete madhorofia muti waita marokesheni so waita zvinhu zveyellow zvidikidiki so zvaive netumhozi toichodza mukati so kwanzi malokwadzi aioneshona zvidiko malokwadzi timaziva here kwai lokwadzi ndochiko icho lokwadzi tipeisa reshona rechirungu rinonzi kudii angasiri mapichisi malokadzi acho rinonzi kudii neshona taurai neshona pamuti wisisani mukati malokadzi tozivi masawa no masawa anga rebrown ka. Thank you Tapiwa. Masawa anga rebrown zvakaita yellow so zvaita kunge zvaitapira so zvainaka so apricot no. Kumarokesheni guys kwaishuma akana matunduru hai guys zvainzi chiko sera zviri kutota kutiza guys kwete chibage zvinenge zviri zvidiki so zvidiki zvazviri zveround zvidiki so zvaita kune zvasinganyanyi kubuda kunhingikiri kudzimba dzakawanda zvidiki diki kwete mapichisi anenge akatokura guys mapichisi anenge akatokura kwete mapichi tudiki diki so masawa ainzi masawa here tudiki diki so tubaizunza muti kudai so todona zvainzi chiko zvered ainzi kudiko zvaive nezvimhodzi zvaitedza mukati so haiwa ndenge ndedzered mani maroro haiwa nyi sosoti pamwe masitandi wazosiyana hazvo zvainzi chiko sera zvakaizoti kayaroti zvainzi chiko zvainaka so mani nyi haikona nyi diki diki dzebrown zvazvakaita yellow kugaiza ndakakurira kumarokesheni mani zvonzi chiko haikona nyi ndedzebrown kuzbe granadilla kwete magranadilla ndo malocards usiyangoziva english name malocards taime kwaive nezara chishona kwete mahabros anga ari black ka kuda hazvo ndo malocards ari kutaurwa iwayo but neshona ainzi chi suma ndizvo suma hai mani matofu suma Masawi hasi Masawi I think Masawi man guys I think kwai matowe iwe zvimazano ungatinga hlamatowe sera ndo ukasatsenga ukatsekwa navanhu chitenga ndo kudara ita kuda ndamburana no suma something just over somebody ndasvikanga mazvo zvaida kutozvibamba mwana pane wemba so taitonobamba pane jira tatojamba jira titokwira tichitobamba pasina vanhu baba ipapo taitozviba zveyellow so ndongavazongwana tasadza pasi tabata kwira tabata nayo mabros waizobatwa kuti ndimababa because zaiti tikaenda pahembe dzasingabvika
hembe yeproject kana pahembe hadzibvi. Saka iwo rambidzwa kunzi musaenda hembe dzakadai so mukati musadai iwoenda kumamabhurusi memwana dzoya mahabhurusi dzakazara pahembe watikurohwa ikoko. Ndinenge dzinonzi amene haachazizi zitaini kwaichimba muta izi dzaiwangwa mutauni dzawangwa mutauni idzodzo Masawi ndofunga Masawi guys. I think Masawi ndofunga Masawi ndakanga mangusita ndofunga Masawi right. Maswera say guys, how are you? Maswera say guys, I hope muri right. Tatidzoke pana patimbotaura tiite continuation yenyaya yedu yanesuro ndizotakataura nyaya namai yana mafuta ya ndisendere Joey ndisendere picture yaro tigoona tetaura nyaya dzana mai vana step mom nevana vevanhu vevacho kuti vana vanochengeteka zvakaita sei handiti. So tikanzwa nhasi tauyawo tiri side rana mai rana baba vanochengeta step children handiti. Iwo ukaita mwana wako usati waroorwa nemurume wao naye ukazoroorwa nemurume wao naye vana vari kuchengeteka sei? This is an open minded life handika. This is an open minded life. Saka be free. Kana uine experience uda kushare nesu about izvozvo uya ushare utiudze. Tine problems akawanda kuti mwana vakarepwa na stepfather. They were raped na stepfather handika, and zvaitwa sweep under the carpet. Nezuro ndakati ndichipedza kuita life panapa, there's a lady akandibata. I think we spoke for about 1 hour 30 minutes. I think I got you on a life ari kuno ku UK, and then she said akatanga kunduza unesona kuti story ikai history yakakabhotla apo mumoyo make for years. Because remember guys, takatoita 1 hour 45 minutes kana kuti more tichitaura, akabochema akanyarara achinareta distant data zvakaitika kubva kwakaita kuAfrica ari mwana mudiki kuya kuno step dead zvavaiita kusabhilifa kwaita mai kukavhiridza kwaita dzimwe hama vachinyepa kuti watiudza waita hako pakambozama kutaura ari mwana mudiki kuti vari kudai konzito ndo ari chianopedzana kutotaura navo ona hapana instead kuti vaite vomudzosera futi ikoko, and it went on and when thank you Tatwani Masters, it went on and on and on and on. Yes, what it manje muri sei zvichienda mberi zvakadaro hanimaona kusvikira azotiza kumba mai vemwana wavo akafarira. Yes, andiziva ndamira ndotasa andisi kusvikira azotiza asi zvakaita kuti ukama hwake namai vake ukanganisike. Paimbotsvaka mai vaya esa maaudio. Ndakatozokumbira mwana wangu musikana nhamba dzababa, saka akanonoka kundipindura nezuro idzo dzandakanda idzo. Tapiwa nhamba dzababa zvoti kafonera baba vati tukwe. Mira baba vati vaitire matrix. Mira baba vati vaitire matrix. Baba vataite matrix ndongopedza nyaya. Mtaitoni tivatry nameno sika tingofunzawo tinoti kudii. Baba wandi ndakambotaura navo wani
Zvofamba sei pana? Here. Mirai. Hello. Hello, Makari. Hello. Hello. Ngetsara baba chako. Hello. Hello. Hello, muri kuninzwa? Hello. I'm speaking closer. Okay, ngifuna ngicela ukukhuluma nobaba Thaku. Okay, kandimazi uphi? Awumazi uphi? Okay, ushile ifoni. Uyishile. Wena ubani? Wena umfazi wakhe? Yes. Okay, so ngibecela ukubuza sisi. Okay. Kukhona intombazana yaze yafika laphana kubaba Thaku yasuka ePretoria kuthiwa i-girlfriend yakaThaku. So ngibe ngifuna ukubuza lo nkazana lo umthwana une 18 years nje kuphela. Ngicela ukubuza ukuthi ubaba ma amkhela intombazana yini 18 years ukuthi ize endlini yayo engakhulumi nemaparents entombazana ucabanga ukuthini ucabangani kahle kahle. Wavara wadonedza mungiri baba chokotero vati vakati vatori girlfriend nei mwari wejesu. Ha guys. Oh. Maita kwari kuziziya here kuti baba vakatovharira. Dani menda kuna mai kufonere vazati vaudoti zvakamira zvinamira muchi. Hey. Thaku is learning from his father. Manje mefunda mevatakwa isikupinda ifunga kubasa. Maita kwa kusisere bata kwakatofarira mukoza izvozvi. Ri varume asina zera navo vasikana. Varume asina zera navo tiri kuti tikutotsvaka nyaya yemwana iva tiri kugirlfriend. Saka anozotsiura mwana ndiani ndosaka mwana achida anogara baba arita zvaanoda kuna baba mazviona ka. Haisi phone. Vakaseparate andi vakazvitora nezuro. But kana vakasepisa kutonogara vakaseparate kutonogara negirlfriend here. Vati takasiyana. Hey. Anyway guys, rekaitimira Thaku. The drop watisina kupindigwa anta. Saka mabata kwacho vakunzi ndimazi kuti upumire uyepi pamwe kana vakauya vachidaira amedu regaiti ngomirira tione zvinofamba sei. Regaiti mirira tione zvinofamba sei.
ya ndizvo zvawanitumira zveyelo izvi ndizvo malokati anonzi malokati but raive nezitaration rakaitaura zvinhu zveorange izvi zvazvisinganzi malokati hamene zitara zvaive nazvo ya ndizvo chaizvo zvawanitumira izvi ndizvo izvozvi zvando zvavaiti malokati aya nezitaration atazvitaura isu awagona ndizvo chaizvo wanitumira malokati aya right kwanzi vakati tinazara nevi kuglobal deni aiwazve rega tivhurire vakadzi pano vataure nhasi saka guys chataure nyaya yevana yevarume venyu nevana guys makaenda kunoroorwa kwamakaenda vana venyu vari kubatwa sei nevarume venyu please uyai mutiudzewo come out and tell us the truth kuti vana vagere zvakanaka here vana vari kubatwa sei baba nevarume venyu vavenavo vana havasi kushungurudzwa here vana havasi kurepiwa here anditika and then muchitiudzawo nezvevana iwo mastep children aya aminawo unhu hwavo vari kuchengeteka sei maevil tutane zvemaevil step mothers handika maevil step mothers nevana venyu imi mamwe venyu mune vana vari kugara nemastep mother handika muri kutoti izvozvo and this step mother is evil handiti chii chiri kuitika chii chazokonzera kuti muti step mother ava vari evil chii chiri kuitika toda kuti tiongorore kwese masaidzi ese handisika toda kuti tiongorore masaidzi ese chii chiri kuitika navo kuti muzobuda muchanzi step mother is evil handika our step mother is evil what's going on vana venyu vane mastep father venyu hey Grace ari sei mwana vari sei vari kukura sei vari kuchengetwa sei handiti so guys I'm opening the lines isai number tipine number video quality is making your skin looks dry smelly if azvina basa iko handiwo totaura kuti video quality equality that means quality or whatever bandiri kana kuti phone equality meno ikoko asi nyaya haisi yeskin yangu iri dry inyaya tikutaura zvino ndingada kuya ndipolishe ndizo handina nguva yacho ini guys hatingoitai zviri paground zvokuzoda kutanga kudai kutasana maskini kana guys hatina nguva yacho isu hatingoitai zvelife kana anozoda kungotorawo masino esipa iskini yakabhofu tingaangotora afambirisa idhana rero hanimona right so guys isai number tione hi Tony how are you Tony Mas how are you hanzi inini wangu agere angatona namu ndiye murume okay mwana wako ndiye agere alright tisreo number guys tisreo number guys tisreo number ti vanhu vaone kufona tisreo number inda tisena na masele ndakazvipoda zitaya kala vinongo zvuira chitokana neboneti ndakuzonya kwa ndongo uya ndakada zvukuogadzakaza kuti ndoda kunyengwa ira saka ndakanyengwa udhara inode ndani makore manga ndakanyengwa 24 years ago ndakatonyengwa zvikadopera zviya animana asikuzive sabat takatoita isu tapiwa nokukanda masters pakati papa tichienda takadai right ndisireo number guys vanhu vada kufona vafone tinzwe tifambe nenyaya vada kufona tinzwe kuti vana venyu kwakagara kuma step dad ko vari kuvatiwa here nema step dad vakavatiwa here nema step dad vari right here thank you Melody zviri kufamba sei vagere boy here toita ma evil step mothers kuti imi muzoti mai ava is evil step mom handika makaonei chi chakaitika kuti muzoti mai ava evil step mom vakanga vachirova mwana here vainyima vana sadza here alright it's okay kon pana namai vatozoti vari evil zveshuwa kuti vanonamba mwana pamuromo nesupu kudai kana dzakuenda kumuzvi55 vonamba nesupu kudai sokuti ati murume panouya anowana murume mwana ane mafuta pamuromo kuti achangobva kudya hanimona iye mwana anenge asina kudya apa mwana anenge achinzi ukangotaura chete uri kusara uchipinda panyatwa saka mwana azokwanisi kutaura koita vana baba vekutoti anotota mwana wako iwe mukadzi unoona agarisa mwana ane 14 years amakumbo apa murume wako iwe akagarisa mwana ane 14 years amakumbo apa achitamba nemwana iye ane 14 years chiramu avasi baba vake ndi step father vachimugarisa pamakumbo mai havatoni zvakaipa ipapo vakuti chirungu pamwe ari kumadiaspora yekandiris uko vanenge vachiti chirungu vachitobata mwana mazava achitodini pamwe vamwe vana vakatomboudzana mai vavo mai vakati bvapa ndionongochiekitira varume ndochidai havana kuchitora serious mukadzi aretaura nezura kanudza nyaya yake akasvika pakuchema mukadzi mukuru akasvika pakuchema nezura chinzoti I told my grandma, I told my mom, and they chose to ignore because life yavo yanga yachinjwa nemurume uchu
Animona, murume yanga chinja life dzavo, saka zvasingafanga kuti vamuconfront. So mwana had to be the sacrificial lamb. Andika kuti mbuya namai vagare zvakanaka. Of which that was not fair, that was not okay. Mwana kusvika paanga kurarama upenyu kugara mu-UK, upenyu kugara pa usiku otiza. And the mai would make sure vangasina basa nazvo vaitomusiya vachinda kwanenge vachinda vomusiya mbande vabariya zabariya rouya. Animona, akatotara zibaba simudhara. Animona, simudhara. Ndoti kutaura rouya ndichida kuita zvarinenge chakumwana. Saka mwana angatozati chinguva dzakati angatone timetable yokuti akaona kuti nguva yakadai so obva ajamba achitiza obuda onomira musititi kana kunova takamira musititi nechando chekuno chechiya achimirira kuti panodzoka mai opinda omba. Mai panoti vabvunze mwana vaitoti uri kubvepi. Hanimaona pana kuti vanzwe stori yemwana vaibata mwana worova. Handika uri kupinda mba uchibvepi. Izvo mwana hakuna kwaangaenda aibuda mba kutiza chizirumeri. Handika so kuna namai vanotoudzwa nemwana kuti dhedhi vari kundiita so dhedhi vakundita so but vanamai ava vanochiza kutaura right. Paita munhu asenda anzi okay sisimeni musataure zita ini ndakarorwa nemuNigerian havadi vana from previous marriage izvo here anoti doesn't hate my son but macomments acho apa ndiri kuda kugadzira mapepa emwana kuti auye kuno kuUK but ndakamuudza kuti mwana wangu kumberi iwe kumashure tine mwana musikana tese izvozvi but sisimeni izvo kaizvo yesi Pamela hati mazvizva zvotogwa nakola kola akarogwa nemuNigerian ari kuti ndinoda I don't hate your son but macomments anopasa pamwana wake. Kune vanhu vasingagoni kutaura kutadza hatred directly but vachiitadza indirectly. Unotoona kuti mwana wangu pana pasi kudiwa utoona kuti macomments ari kuitwa haasiriwo. Saka lati mukadzi uyu akazoya kuUK yani usho auya kuUK now tora mhuri iyoyi. Saka murume atonga kutouya iye anotaura kuti aiwa ndotanga ndaisa mwana wangu first ende kola ramba wakadzvanya ipapo mwana wako first kupinda muUK zirume iri mune mwana mese it's fine. Handika kana uchidati auye achauya akiisa baba vemwana kuti ukwanisa kutora mwana wako mumwe wechituyu but wako first itoita iye ndiye anenge atori kumberi wako naiye woisa number 2 iro zirume rinozopedzisira murume wakocho nokuti kana chitopasa makomenzi aunotoona kuti makomenzi ari akumira zvakanaka kola your child is your everything. Hamuna tutenga dazi chigozoguma nekudi ongoda wake iye asingadi vako hazvisi fair honestly speaking hazvisi fair. Handiziva kuti mwana mukomana kuti mwana musikana hamene vamwe varume vanenge vachiti vana venyu vanotirimainda kuti maimbovatana vamwe varume kudhara. Handizi kuti iye anenge ari virgin angasina vatana vamwe vakadzi hanzi apa anenge ane mhuri kuNigeria maNigerians anotisa vanhu anenge ane mhuri kuNigeria yakasiya uko muyoruba wake anga akasiya kumba uko hanzi but Kovana Oga we spoke about it. It's either her marriage or her yes hanzi aise simeli ini ndichori step mom I'm okay hangu ndakatanga kugara nemwana when he was 5 now he is 13 I'm raising him as my own never go to ya okay satina problem chinoitika chokwadi chinoitika ndechekuti must evil step mom chirakakwira pango taro tiri step mom from hell vanongoti tiri boys totombata vana vakunge vedu asi tingazoisa vana pakona tinozozwa different story. So pama ichi dzakafanira aya hakuna munhu anobvuma kuti ini zvechokwadi zimwana iri ndorivenga anditori idisi mwana iri munhu wese anongoti mwana ari right tikubata mwana zviri right mwana nyaya kutotaura ndotyodza kuti pana panodya sadza tinogona kuzonzwa chokwadi kushamwari dzake ndikwanisa kuzwa chokwadi kuti chokwadi mwana utoda kuti kugara zvakanaka asi maevil step mom ese anenge achikuti aiwa ini nditombata zviripo aiwa inini wangu bhozve kuti ndombata se wangu hakuna nobvuma apa toda kuonawo hedu ane zvivindi kana kuti achava honest enough to come and tell us the truth kuti inini zvechokwadi mwana womurume ari pasi I hate him kati I hate mwana uyu handimudi obva tudzawo marisasi ake tozivawo kuti chokwadi pamwe tinogona kuziva kuti zvii zviri kuitika kuti munhu asafarire mwana. I know kuti topic yakadai yanamba stepfather inovhura marinda kwana because vanhu vakawanda vakarepwa nana stepfather. That's true. But toda kungotionesane nekutaura zvimude zvakare. Saka vanenge vachida kuti vatiudze taurai guys tinzwe. Hanzi kosisi mukoma chali vakazwana raisi remasikati here nenyama. Mukoma chali vanenge vakangowana upfu nemafuta. Saka ini ndakati munhu ari kutenga wacho nanga atenge asavape mari atenge riri voucher. Vanonotora kuboxa ukana kuShoprite saka muti azotenga here. But pane munhu ari kwatengera iyo upfu namafuta kudane ichi
nehameni zvichakwana vamari yakataura iyo. Hanzi mai vasiri vakoma 1 simeli havazivese zvavasi pakaipa. Havazivese toda kuwa vakaipa ivavo ndiva toda kunzwa ivavo nokuti iyi haibvumiki kuti inini haiti munhu wese angachoti nini ndiraiti. Step mamu vangu vakatoramba kuti handigoni kuchengeta mwana womumwe. Thumbs up kune mai vavo Melody vakagonesa, vakagara vasina kushungurudza, vakagara vangotaura kuti inangu handikwanisi kuchengeta mwana womumwe mukadzi, vakagona nokuti izvozvi ungadei uri kutambura, vamwe ungadei wakatorya hameno. Handivazvona wakadya nhoko dzezvironda chako varipo. Anziko onion hadzina kutengwa, munhu akati atenge izvozvo akati angoda kutenga mape6 chete. Right, onion anozozvionerawo. Ndakazonzwa kuti vanga vazoenda kwasitoborosi vakunotsvaga nkoko, ndikangoti okay vari kuzama kuhasla. Right, fona itinzwe guys, fona itinzwe vanoda kutiudzawo, fona itinzwe ma-experience enyu nema-step dads enyu ma-evil step mom enyu. Fona itinzwe. Right. Fona itinzwe guys, fona itinzwe. Fona itinzwe. Tinzo kuti makakurawo sei, vana step mom from here makanga magara zvakanaka here, vana venyu vamupamurena. Guys, muda kunudza kuti mose muri apa paimimi, vana vese vaminawo apa vese muri pavarume vavo, hamuna kuzorogwa imimi mabva nevamwe vana. Inga Mwari akanaka padiaries. Okay, hanzi oga vane mwana wavo from previous marriage ari kuNigeria, asi ndakazama kuti ita kuti vana vedu we vagare pamwe chete vachiona zvakafanana. Akaramba, ndakati it's okay, mwana ana kugara zvakanaka ikoko, but it was from a good place. Ndichitarisawo zvikuwana wangu. I also wanted to do the same for his child, but ndakatotsamwa nazvo. Ani mukuona uyu oga uyu wokupasa makomenti. Saka iye akaramba kuti mwana wake auye agariwe naye una uyu nemukadzi wake. Saka ndosaka comments because ainga chida kuuya sewo mwana wake asagara nemwana wake aise mwana kuna baba wake sezvakaita iye kusiya mwana ari kumusha. Ani muri kuona ndioga right. Zvikanzi haisi simeli kungoti ndiri pabasa denda fona. Ini ndakawanikwa ndine vana vangu 2. Ndakawanikwa nemurume anga asina mwana, anga asati amboroora. Biggest mistake. He was a virgin. Virgin. Hey, zvako. Ini hangu ndinotonzwa kunyara. Handizi kuti inyaya yekuti vakomana here. Murume wangu anobata vana vangu zvakanakisa. Unotoona wega kuti paita zvebhondi yababa nevana. Ini nemurume takaita mwana 1, mukomana as well. Akabvunzwa namai vake kuti muchaita mumwe mwana wechi2 rini? Anoudza kuti not wechi3 but wechi4. Wow. Big up to your husband, Chiwe. Big up to your husband. Maybe nokuti wakamwana ari virgin. Maybe. Sasa wakamwana ari virgin maybe. Big up kola kune murume wako. Big up call. And ambuya vamwene vanenge vachitogwadziwa but anomira nevana. And ndofunga ndoti makasita mwana wokutanga wake muri mose pamwe anotora akanga atogara acreatawo bond nevana ava. Aiwa big up. Varume vakadai vanodiwa panyika. Varume vakadai ndo varume vatinotsvaga panyika. Hanzi vana vangu vandakapinda navo mumarriage vanoda step dad wavo and they call him dad. His first born akatengerwa esmoker last year 2025. Wow. Aiwa apa paita zvemurume ane rudo. Paita zvemurume ane rudo. Keep it up kola. Paita zvemurume ane rudo. Right. Kola ramwe chidze. Hi Masiriri, how are you? Murisaiko my darling. Tiri boy tiri right isuri sei Masiriri. Ndiri bozve kuti inini ndakwira nekuti ndinotaura nyaya kuti vave kunana stepmother vanounzwa mudzimba. Saka inini pandikakura baba vangu vakaenda mumwe mukadzi and then stepmother ivavo bva vaudza mwana mumusha maidu.
Saka maonero andinoita view yemastepmother ndeyekuti vanenge vane kahutsinye so pazvinzwa nekuti mukadzi anenge azvara mwana anozosiyirai mwana iyeye pamusha pevamwe vanhu vari mumatrimonial home. Muri kundinzwisisa here kana kuti tame yedu zviri kuitika? Dzokorodza futi. Alright, ndiri kufona sesaiti remumwe munhu anosafa maeffects ekuti baba vanenge vadana nemwe mukadzi. Mukadzi iyeye anenge ari stepmother ouya pamba pedu osiya mwana mucheche. Saka kwandiri zvinoreva kuti mastepmother vane hutsinye maibata. Ndaiata. Saka ndakunoda zvangu kuti ndaumbofema ndingafe. Ungafe chua. Alright. Hanzi stepmom vauya pamba pakapamba, vauya pamba, vauya vosiya mwana wavo ipapo kuita kuti hanzi vanga handisi yangu to the logical behind the child ndekuti mwana akuzowana zvinhu nekada kuzodini handizozivi hangu ipapo. Right. Hello Kola. Hello, Mary. Right kanjani? Moshe. Sorry, yangu nyaya itema stepfather what? Something different. Kana ungatenderawo kutaura just no problem, go ahead. 1 minute. Handinzi kuti audio yandakatumira makaiteerera here as you have I did it to you. No. Messages akawanda. Ane message. Okay. Ndakatumira I think last week or sometime. Yeah. Okay. Maybe ndauya kuzokutendai. I joined the diaries time yeCovid. Ndanga ndisingakuzivi before. So inini izvi zvemuvhenge what zvinombotaurwa. I don't care about it because ndandisati ndakuzivai. Ndakakuzivai nguva yeCovid and I fell in love with you and I started following you zvipo. Sisi vangu vanotoziva kuti ninangu pane group raanofollowa zvekudaro. I've been helping vanhu apo neapo, so I'm becoming a bit emotional. I've been helping madiaries apo neapo, ndiri mumawhatsapp group, epatisisi whatsapp group rakavhurwa rekuJoburg. I've been there, achivhurwa achivharwa, timbobetsera timboita sei. And do you know when you are helping vamwe unenge usingazivi kuti mangwana ndiwe. Yes. So last year has been hard for me. Last year sesongo vakatanga kurwara on off, of which she has been sick for a while, but vanga on off. Then she recovered. Then ukatanga kurwara baba vangu nebrother yangu naOctober. Brother Joy airwara zvekuti, but baba vaingorwara zvekufamba chinzi vari kukosora and that, but he never recovered from that. So mid-January ndakazoti amira ndiende kumusha ndonoona baba, ndanda netime ndisingaendi kumusha nombomboona kuti chii chiri kuitika. I stayed there for 3 weeks. The day that I was supposed to come back, so ndakagara 3 weeks, 2 weeks vari pamba, then Friday iyo ndikaenda navo kuclinic tikatransfer hospital vakaadmitwa. So vakaadmitwa musi wa1. Unfortunately musi wa6 vakazoshaya. Sorry precious. Sorry, I didn't know. I'm not too though. Sorry, Puri. It's okay. Yeah, I'm trying to recover. Yeah, so pandakaenda kumusha ndakaudza maadmin kugrupu redu iro rekuJoburg kuti handichambobuda kuti data rekumusha. Then kuti zvakaitika musi wa16 ndichienda kuvisiting Maxine. Ndakasvika Maxine as usual, ndikadanwa ndikapinzwa muneimwe room. That's when I was told the state news. Ndikazoudza vamwe vangu kuti kunoko zvashata, I've lost baba.
and ndava ndisimo mugroup but people showed me love. Ndakareceiva mamessages kuinbox chichi. When I came back, they deposited money muaccount yangu mari inotyisa. Oh wow. That I got from my diaries. Wow, Jobe group. So ndoda kungokutenda if it wasn't for you, ndisina kuva namasisters angu nemabrothers angu. Ndakavatenda mugroup but I still felt kuti ndikutendei because I tried calling you ndichiri kumusha but I think nemabasa enyu atiki zvekudaro. Unfortunately, pane pamakauya muchiadvertisa sometime last year zvekuti zororo yakutora vanhu vari above 8. Ndakafona palive ndikati ini ndina baba vangu so zvikanzaiwa vapinze mupolisi yako. Ndakavapinza baba but unfortunately police yaitomature this end February. Yanga isati yamature because vanhu vakuru hanzi 6 months. Yeah, but basa rakafamba zvakanaka takavaviga futi when we were doing the whole thing baba vachiripwa say Budi was admitted but vakabuda havo. So kungoda kukutenda isi nerudo rwenyu. I didn't know kuti one day it would be me. Like I said, I've been a diary since time of COVID. I've seen you doing the wonderful work. And I'm glad kuti ndakajoin a group revanhu vanovakidzana, vanhu vane rudo, vanhu vasingaparadzi, vanhu vasingaputsi. Even though vamwe storms are coming to you, tinozviona tinobatikana. People talking ill about you. I wish if they knew the person that you are. We've met, I think, 2 or 3 times I've met you at least. But they just showed me love. And then ndakaona pane live yamakaita because I've been trying to follow up my life akaitika ndisiko. Pane live yamakaita then one of our admins atichira join vikachitaura dzitenda kuti kujobe group kwane discipline kwane chi pane ruoko rwachiri kucontributira mumwe wedu what it was me that they were contributing for. And each of the Jobbik group is organized now. And my admins they are doing a wonderful job. Pane mtemo, apasi sina zviya whatnot, there's one love, to be honest. So so above all, I just wanted to thank you, Sismeli. I just wanted to say thank you very much for the love. Me and my family, we appreciate you and the diaries. We give you a makatipa. Yeah, imagine not cheaper. I know. I saw. I heard. I was told. I thank you the wonderful work that you are doing. Yeah, thank you very much, Precious. And my condolences again. That's not opposite in the sure you've been a diary. I told you to be good. Family, this way, in Pauku. Since the way the package, thank you very much, my love. As well. That is the opportunity contribute my groups. WhatsApp too, but I didn't know what it was. You benefit and the I know. Thank you very much. Thank you very much. So guys, this is so knowing kuti you have created something chimwe chinhu chiripo legacy iri kubatsira vamwe vanhu kunze handimaona sezvataura kuti I never thought it was going to be me because ndaipakanzima mabatsira papafiwa ndobatsirawo vamwe. I know I think when vakapiwa 20,000 vari 2020 yakabviswa negrupu reWhatsApp chete, haina bhuya kuno Facebook, ndezvekugrupu remawhatsapp. Paya pandinozotaura paya muda mendichiti ndopenga ina handitoriko kugrupu ikoko, I'm not there, but pamanachibatana nevamwe ndozvane ndichireva izvi, ina handitoriko asi ndine ndichiti mubatane nevamwe kuitira panguva yakaoma. Ndimona ndibaba vakanga police church haina tomuviga because yanga vanga vasati vamachuwa because vanhu vakuri 6 months ka
vaitobonga hanze yapa kumachwa muna February vakasheka before February but chero dai policy sina group raito make sure kuti mari vanomupa yaya agona kukava agona kuviga baba vake kumusha hani mazvona so papa tinenge chiti pindai panzi kubva kare tichikumbira wani kupinda no kune ndikufana link rukando wani comment section ndikuona link rukando imo comment section dire Joburg kura Joburg number 2 itaiwo zvenyu Joburg number 2 create imother group renyu imi muri junior group racho but obvious panecho function handi munosangana panecho zvinhu handi munosangana just do it madzivino changa for now anenge achikubatsirai handika kunenge kuine 2020 nolini ndizvo ndizvo 20 uyu 20 uyu 20 yake ndizvatiri kureva ka saka tiri kuti vasangana nevamwe kuitira mangwana pamwe ndiwewo UK yagara tinazvo kudhara izvo zvari chipo zviriko kuuk ungachataura UK kungoisa meseji to kuti ndingoenda ndoshaika uzochinzi tikuisa mari kupi andiona hautombobvudzi kuti mari vanobvudza saka tikuisa makaratotokanda andiona UK ndomadza diaris UK andiona zvedi kuchera reJoburg andiona Joburg ndorinochera but kuJoburg kusaka kuAfrica ndomother group iroro reJoburg ndomother ndozvimai zvenyu izvozvo andiona izvo ndozvimai zvenyu zvokuti kumafunction hatito expect kuzvishayiwa zvimai zvokuJoburg group ikokoko muri kuchivaka zvimai zvokuJoburg group hatito expect kuti tikushayiwei nokuti ndimi varidzi vacho ikoko hanzi Australia iri kuglobal group Australia nyika dzekunze dzese dzakabatana dziri muiroro ratiri kutaura here global UK yese Australia Canada vese America vari imomo vari kutozivana kuti uri kuAmerica kupisha ende kwakati vari kuita mafriends mugroup imomo vari kuAustralia uri kuAustralia kupisha timbosangana vanotosangana mugroup iroro one iroro zviri kunakidza sei because unotoona kuti vanhu vacho neukama ungasingadzivani vakasangana mugroup reduka vari kuAmerica vese vakutoshanyirana zvatonaka hanimona kana uri kudiaspora chete unopinda imomo and same adrimgo ndo zviri kuitika for now Messi same admins kuita kuti kuvaise order America sisi patisha ndiyo ikuglobal ndo kuzere America izere America kuglobal kuzere America hanimona so ndo ikuglobal saka zvimachembere zvekudiaris uko kuJoburg hati expecting kushayiwa ikufunction because ndenyu chinhu chenyu isusu kana tikatouya tikutoringa imimi chinhu ndechenyu so zvinezvi manje nero rinavhurwa rechitwiri handika ndofunga muchange maane competition because ndikuona kuti vechitwi vacho havasi kuda kukundwa vegroup number 2 vanenge vari kuda kuvhura zvine moto vari kugroup number 2 hanimona saka hameno pakuorganiza function yenyu iyi chibatandai muite zvinhu zvimwe chete munzwise because ndo vaning'ina venyu nokuti obviously ukanzi kwaita rufu kugroup number 2 ari kuJoburg imi group number 1 ndimunotaura kutosvikapo ipapo ndokuzivaika ndimi munotaka kutoorganiza tari pacho ndimi munotaka kutosvika group number 2 sarasvika imunenge matoveko animona munenge manje global group hatise link munoya kuseri moedwa hatise link munongoya kuseri moedwa notito vanhu vanoda kuziva hakudi kuedwa maghost kuda kuzikana kuti ndiwani wapinda muno because igroup rakarongeka igroup rakadzikapa saka munongouya admin the group tokuonawo edwa mugroup akatiti zvemalink because mulink munopinda munhu wese saka ndizvo vanenge vasingadi izvozvo hatiri izvozvo vanhu vekuglobal havadi izvozvo right so guys mangonzwawo testimony atofona apa tatisi kutombozivawo animona atongofonawo Cape Town yagara iriko nekusingaperi iriko Cape Town ikokoko zimu ririko link zimu ririko animona ririko anzira brenga takatadze Cape Town arimo maadmin iyeyo ari kuti minuka kunyora mukati umo ndiye muadmin wachona animona so testimony yangouya ndisingafungiri itestimony hanzi isai global link patelegram hatisi malink global hatise link tinokuedha mugroup we don't do links tinotokuedha mugroup tositoavoida tinoprotecta zvinhu zvakawanda toprotecta vanhu varimo mugroup imomo saka unotouya titoziva kuti ndinhinge apinda animona so hatise link global we don't do link animona so ndo nyaya iripo saka guys it's up to you haana mbofunga kuti one day achafuma ini dambudziko asi rakauya ende achibva kumusha unoviganga nenge usina pekutangira akasvika wana pekutangira animaona because unenge utori nemari yako usvika wana pekutangira saka isi idea kuti pindamo kana kuti kunonzi imari inotongobviswa kana paita dambudziko kana paitawo dambudziko obviswa right saka yeah thank you very much guys
vanoda kupinda imomo ende Joburg group iyi ine function Joburg ine function muna August is it August kwainonzi chi mazita acho chazivi kuti inonzi chi but kune function iriko yeDiaries Joburg muna October andika kune Diaries function sara ndikukanganwa because akaiswa zita rechirungu so hamene kuti inonzi chi muna October saka function ikunonzi 1200 rands saka time ichiripo iwawe October unogona kutanga kutobhadhira zvako kana 200 pamwedzi 200 so pairi gaiti zvokuverenga poster because honestly ndingatokanganwa zviri kwamwari cheko ndingatokangamwa ini ngatione zvokuverenga poster racho kuti akanzi chiraiti musi wa31 October hanzi inonzi chi unfiltered ndizvo inonzi kudiko guys unfiltered here ndizvo glamour and unfiltered amen musi wa31 October kubva na4 dzezuva rovira kusvikira na12 dzeusene andimaona vanhu varipo panonzi paNew Hotel and Conference inenge iri paNew Hotel October hanzi paNew Hotel and Conference kuBinoni muJoburg saka vaya vanobva kure vachida kuvata mukana wokubhuka pane marooms hanzi ihotel iwo hanzi 1200 hanzi 1250 alright 1250 saka pahotel kana uchiziva kuti kuzovata ukabhuka izvozvi mahotera hanzi elegance and unfiltered elegance kana kuti elegance ameno unfiltered and unfiltered ime mazita motiomeserawo pamazita anenge makasai chirungu amene makazviwanepo zvemazita iwaya isangojera kuti haiti isu tirege zvedu saka kwanzi musi inechi in a New Hotel and Conference Binoni saka uchibva kumwe andisika ukauya unotobhuka ukabhuka izvozvi mahotera akachipa this is the time for you to book ukabatira izvozvi akachipa hotera yako wobatira pane marooms ipapo ihotel wotofadaya uripo dhee rako iroro handitimaona uripo ipapo time ichiripo ende vakugonera izvo kuti because time ichiripo 200 pamwedzi inotokwana ukatozongouyawo pemawo zvako dhirezi kune anziverenga inbox vane madhirezi mukakumbira masisters enyu madhirezi chaiwo vanawo madhirezi okay vari kutitoda kupinda ndichakupinzai guys mbomirai kundidisturba right now ndichakupinzai mugrupu right now tiri kumboita zvelive kana tapedza ndozokuedhai kumagrupu acho amuri kuda kuenda iwayo animaona so madhirezi vanawo zvavo team diaspora aiwa madhirezi vanawo kutengerai pachena hapana kutengerai mozoya this time hanzi inonzi chimadza ameno kuti elegance and unfiltered here kana kuti elegance and unfiltered kana kuti elegance and unfiltered handizivi kuti what's the correct pronunciation of that word handimona but elegance and handizivi but what I know is tatoene team diaspora iri kutoenda tatoene team diaspora yakatoti tiri kuenda kwato Susan ari kugadzira zvokuno kuUK izvi Susan vari kuenda vacho ndiye ari kuziva ndiye navo vanhu vakutotanga kutogadzira kuti veUK kuti valende because itime kuti kunde kuchipisa kande kunde kumaholiday kuno kuUK saka vanhu maholiday acho vadhamba nawo because iSpain Montenegro zinyika idzodzo dzigirisi wati ini hamugona ndizvoto ndinetsa handakana chifu guys ndaimota ndinoti ndakakwana handakana chifu kunokuita kwese ndakochindira kuAfrica naindi guys moti ndiri right am I normal hotels name inonzi chiko mira ichocho ine ndakazvindira kuAfrica ndesitongowa kuti kana nguva yakwana mochida kuenda kupi ita henyu indoenda kuAfrica inonzi New Hotel and Conference New Hotel and Conference ndizvo New Hotel and Conference animona ndostarai so takalenda ipapo tiripo saka vanoda kuti Team Zimbabwe, we are expecting to see you this time. Team Zimbabwe, we are expecting you there this year. Toda kuona ikoko Team Zimbabwe mabasa ariko. Hanzi ndagogomba kama kutango fana nda Africa. Iya wena ngogomba katoa kuti ndakawakunda kufundisa nunguka kwa White House. Angena ndakuinda ku Africa paya. Ndasika pa airport ndo White House. Ani ndakuinda kumpa. Hameno dzimwenika. Ayashukura guys. Kana akabhuka kwaihande kuMauritius atobhuka zvakanaka ndakaita angoti Suzan achandi ndana waAfrica
Mauritius kuti uno mazuva tikuda kufuna tiwedzere tinde unofada tiri paAfrica. Tikazi kusisema kati shanda kaya kumotozozviona zveMauritius rimwe zuva zvazvino. Hande kumba kuna vamwe. Hande tofada tiri kuAfrica iko kwedu kumushanda mopedza kutenderera. Hende tofada tiri kuAfrica totenderera tiri kwedu. Akabva ngoti zvakoma kati kansela chaika kuti ndaenda ugana handisi kuenda kukwamare Mauritius kwa kuenda zvino handisi kuenda ikoko. Tikuenda uko. Handimona. So indoda kuenda kumba. Alright, no, alright, no put you, that's fine. You call me after. So that's okay, guys. Ndo zvatingoriwo. Tongodawo atitoshandisika mwachitipa. Ndai kupi atini. Kuenda ikoko kwacho kwamutinde. Kuna kwacha kwedu nevavisa guys. Kungotora passport yangu so ne PRPR wanguita online. Ndotoinda atongobvunzira kuna dzimwe nyika dzingatombodi visa. Dzatongosvika chingondopinda. Ndina holiday but handini. Ndoda kuenda kumba. KuZimbabwe, kuAfrica, South Africa, nekuZimbabwe. Ndosha kuSouth Africa ndo zvakota yangu. Ndo zvakota. Ndiri kuSouth Africa ndo tima bronze yangu ocean basket. Ndo dzoka ndo divo space yangu. Hakuna na monje gro kwacho hakuna kudla zvinhu zvechirungu. Ndobvako. Ndoti Africa. Hanimona. Vari kuAfrica. Ndo zvamugwa zvangu. Kwateri. Mugwa zvangu. Guys, hanimona. Ndinonagwa zvangu papa December kuti ndikaita ndakungotendera kune dzimwe nzvimbo kuti madhesi ndo anenge ari mashoma anotiterera mazuva anenge ari mashoma anoona anotiterera tichitomboda mwedzi wese chipana tiriko anoona saka zvinozongonetsa but anyway zvichaita zvazvo anoona tichange takuzonogara kuna naAfrica manje saka tiita kuzogofa dayedu asi zvazvino tichiri kushanya aiwa inini zvangu munoziva kuti zviro yangu inenge yakanaka Africa ndo kune mwoyo wangu. Handimaona Africa ndo kune mwoyo wangu. Ndaitodza baba ipapo akati mugore rino kwamunobhuka muchinda mwenda yenyu nevana ndehenyu inini ndakanaka paAfrica. Ndikati shuwa. Futi zvendikati zvikaiswa munhu. Hanzi Albania ndaivoka. Vana tongwaina ndakunodika namavisa uko but inini handisiweko. Saka back to our story guys. Anyway apa ndaichongotaura kuti ndikukurudzirei chete kungoti nenyaya yefunction iyoyi matoita henyu titaure nezvayo. Taure nezvayo ndaichingotikurudzirane kuti hende ikupi kufunction Pedros chonisa chila inonzi Pedros inonzi ko inenge nerice nechicken nakutokanga inonzi zve kutokanga masara ndegara chi order ichangovura Pedros ndaitosika inonzi chicken paella chicken paella yapo wakagara kuno kupa is best guys chero ndikatenga ma grapes eparengi ndiwa kuti grapes riri kutapira grapes riri kunaka kuti zvikuno ngezi kumba ndizvo nomunhu organic paAfrica panozvifaira zvaputara chokwadi senge mazano kwanaka kumba kwani kutara chokwadi kumba kwanaka ndoshuwa activity yese nzvimbo dzinoda kuenda dzaveko handika kamari kako chete zvinhu zvese zvangove normal zvangoveko hanimona so unotoita kutofada izvo kana kauri kukana kada kuenda maklub anoda maklub aya angozara kune kuchingofaya hanimazviona so kunofaigwa ndiri kumba I think it's best so joinai magroups ekwamuri and function iyi tinoda kuona guys vanhu vese hanzi iri imari uye kupi kuchosi kwacho kuBinoni 1.250 so if you start paying 200 pamwedzi right now panosvika ndikikiri panosvika panosvika October unenge watopedza kare ukwazi handika so team diaspora isiri kuinda tokumbirawo zvemadress ini this time handisi kupemera imari sorry zvenyu pamari hatisi kuita zvekupemera namari guys no vane madress akanaka team diaspora avanenge vakapfeka ka1 ka2 kukumapfekera hakuna ende kazhinji ndovasiva vekuno diaspora vakapfeka dress avari dzokorodzi vakafanana neni inini ndaitori nepolicy yakairi policy yangu kuAfrica kuti I don't wear same thing twice never I would wear one that's it ndotopa mumwe munhu ndopfeka futi ndopa mumwe munhu anomaona maybe just a few dzakanga hangoisawo pamwoyo dzokuti ndaizoipfeka maybe after some 4 months kana 5 months cheko chichingovepo so vanawo they don't wear them every day iwaye vangatokupai madress because havapfeki ka2 madress ndochokwadi asi madress remember kuti sheni yacho irimo muno mawarehouse sheni arimo munoka kwete sheni yega kune mashop anoproducer hembe dzakanaka idzodzidzi
dziripo. Not kuti ndiri kuti veAfrica musandikote, don't quote me wrong, ndokuzivai kuti munogona kukota zviri wrong. Not kuti veAfrica hamukwanise kutenga hembe dzenyu. I know kuti munotenga nemunochera nemunoda zvinhu muAfrica. I know that for a fact. Ndikutorevera zvangu pareplacement yekukupemherai mari. Handika ndo replace hangu nevaya vanoda kumbopemherwa marogwe ekupfeka. Nokuti ava mafeki vanhu autara chokwadi vanopesa zongombaisa kucharity. Animona anozongisa kumacharity shops. Saka pane kusa kumacharity shops zvinani vake zvavo masisters avo panapa. Atenge madress acho kumafunction. Ungoona munhu akapfeka dress rawakamupa achifadaira unowa kufara nti hanzi muri kuenderwa. Sandiri kutaura wani Julie kuti ini holiday dzangu dzoga zviri zvokuenda kumaholiday yamunoenda aya handitodi. Ini holiday dzangu iAfrica. Whether vaita function whether havana holiday yangu iAfrica. Ndosaka ndiri kuti Zimbabwe, we expecting to see Zimbabwe. This year takatsikwa navo vanhu vakuru vari kubuda nepaZimbabwe apa. Vachange vakatitsika. Asi Zimbabwe diaries tinoexpecta kuona inguva ichiripo. Pane one akatokonfirma ucho. Mwana wayo akanga akasungwa anga ari kujero yayo. Uyo akati achingoona post akabva toya akati count me in because I want to come and do you makeup. Hanzi please tifone titokere. Alright, fona punchu. Zvikanzi kuda kuita makeup and ndoda kuita vamwe vanhu futi makeup. So uyo agara akatotenga ticket rake atotanga. Zvandai chataura zviya izvi. Kana tindoreva nhema izvi. Zvandai chataura izvi. Aiwa, asiri ndaida kupinda vanhu izvi. Ndaida kupinda. Izvi. Zvandai chida izvi. Zvandai chida kutaura zvandai chitaura izvi. Size 14 ne16. Mbiya mene handatoti marogwa because ndinoziva kuti vanawo. I know vanawo. Atotaura kuti ndinawo madress and hanzi post iri piti bhadhare. Flyer rakapinwa wani page. Amurione rakapinwa papage. Pay in time. Secure your place. Simple. Yeah, so Natasha kuti I'm in the US, I've got dresses. Natasha send kuno kuma dress. Ma send the poster shwe kuno ku Natasha. Send the dress ayo kuno kutoya na opa life. Tona vatinopa. Send the dress ayo kuno. Then akauya izvo zvinguva ichiripo. Totokumbira vari kuenda kuAfrica vaya kuti tibatise vachindisa 122 tichibatisa wavangabhora bekuzwa tu madress mumabeki mavo. Vachina na kuAfrica vachinosiya ikoko kuti tizotirerukirawo isu kana toenda. Hello Susan. Kuenda mwana mai ndikanda pasi pebridge una. Ndakukanda here pasi pebridge ko. Ndangotaura. Tusengesa rekoti achinaita Mauritius. Atakazvizvarisa. Takati ngatimboenda ikwetu tozozviona. Unoti royesa kuna vanga. Chimbomira hakuna manhoro ya munhu. Tozozviona. Unozvimozva kuti ndine vanhu vanenoforo vari magosi vanoziva kuti ndikandira chijoka buku. So ndakuzvifunga sorry. Sorry mukoma wangu. Inini vanotiroya vanobhaunza bheki hapana zvakadaro. Hanzi I can go with you to Africa. Siyei mukadzi uyu akutaura uyu shamwari yangu kutaura pafoni mukoma wangu yakutaura ndiye munhu ari kuorganize vanhu Susan enda mucomment section kuti toda kujoina Africa. I think you'd rather be in the comment section so that you can see kuti Alright. Saka vakuda from the diaspora vanoda kuenda nesu. Susan is there uyo mukangombata kana kuglobal ikoko mukambata pane group ritoripo pasite siri reglobal revanhu vanoenda kuAfrica riripo. Animona. So guys zvinenge zvakanaka vane madress ndokumbira kuti mundibate kuseri. Ndo zvandiri kungopemha ndisiye. Handisi kupemha mari. Ndopemhera vanhu. Nokuti tinoda kuti chite chinhu chokuti nokuti kuchaiwa isi mhosva guys. Kuchaiwa isi mhosva. Kuna mwana vachida mudzimba. Animona. Vanenge achida uya achitodawo kupfeka iro dress rakabhururuka but ari afford haisi mhosva. Iwo unaro dress iroro rototangura riri muwardrobe ipa umwe. Just like me. I have many dresses this year. Madress anguda kumaona akapfekwa nevamwe vanhu. Animona. Because ndichamashandisi. I'm not going to wear them. Animona. Saka madresses angu inini mamwe. Ndoda kumaona akapfekwa nevamwe vanhu. Ndotofara kuti yes. Animona. Zvinenge zvakangonaka. Akabhururuka wari madress imomo achibhururuka arimo ndo wakufara. Aiwa zvebhutsu musandisungura ndidi kuchakusa bhutsu. Musati chakuse bhutsu please zvebhutsu no. Ina angu kamene Susan inini zvebhutsu no.
inangu bhusu musanditakurisa madresi ndatotaura plani yangu ndo hwavanhu kumagrupu ndo hwabvunza vari kuenda kuafrica munongu nditakuriro tu madresi anobvuma unokanda kuafrica chirakandosiya kuharare tozotsvaga mnokuharara nemacollector kusouth africa anoendeswa nebhasi haisi nyaya hanimaona kana akaenda kuSouth Africa anogonoserera ikoko at least munenge matitapudzira loti handika so vane madresi ekubhuruka kasera masaizi tipeiwo madresi please handika tipeiwo madresi isusu will see hands last year you gave me very nice jeans really ichwa ndokangamwa nditombozvizivi nditombozvizivi ndifuni ndine chimwe chibhutsi anoda kupa munhu panapa ndechimwe chibhutsi anoda kupa munhu anongoza ndepasha nebhutsi rakuza ngati mukaona zvata bhutsi mumba munotovhunduka kuti nai mwari simelasi munopenga izvo zvibhutsi zvakatinga zviri kutoenda nadzo kuafrica ndisaka chiramba bhutsi unodzisiya kuafrica unodzisiya kuafrica chaiko rinodzisiya kuafrica bhutsi ndoanotanga kutenga dzinofundirodzisiyazve handimaona so ini ndiri kungomira pamadresi ndopandikumira kuti ndipeiwo vanzina naswema ndiri kudawo dresi madresi chaiwo vambobhururuka vanhu handi chunhu chedu ichi tisachigadzira tega hachibudi handimaona saka marogwa ekubhururuka aya ngaauye zvawo handika marogwa ekubhururuka ngaauye zvawo tipe vamwe mahembe ekubhururuka handika please mari vari kubhadhara vega ziya musambovhunduke handisi kupemera munhu handika madresi ekubhururuka ndo atingatiwonesanei tivape zvebhutsi kutakura bhutsi idzi dzakationesa moto last year paairport bhutsi dziya uko kudurban uko vedu weitya zvebhutsi idzi no guys nokuti ndine ndakatotakura dzangu hope dzirinosamba saka handikwanisi hanzi one once kwaitiye kubirmingham juli anaro dresi rakangatoka kubhuku haitiko anaro birmingham risende kuno kujuli saidi tiye tione kuti rinende amendo kana uchida kuzongopawo unopawo mumu kana isize yako tione kuti zvagara zvitoenda zvigare zvaida kuti kutakura patoenda isati kutakura hanimona hatidi kutakura saka munhu wese achene make it a memorable day rako rekuti chero ukazodi one day unotaura kuti vakomana vakatora picture ndine here apa ndine here wakachena anoona wakachena so tabviswa hedu mutopiki yedu it's okay tambobuda asi ngatidokere kutopiki anzi I just cleaned my wardrobe nambuya nehanda wardrobe yakiliniwe wardrobe yakiliniwe nechibhutsu changu chandisa chimwe ndotototsva ndopa haniko chibhutsu chirimo mumba ndakachitenga kati dzekunoko indaja rangotenga bhutsu dzangu size 8 inokwana bhutsu ndopfeka size 7.5 saka 8 inokwana ndatenga 8 chibhutsu ichi 8 hachisi kupinda ndakambochipfeka ndida kushumanidzira hachisi kutoita guys hachisi kutokwana saka chinotoda munhu anopfeka size 7 choda munhu anopfeka size 7 chibhutsu ichi chibhutsu chakanaka chose asi chinoda munhu anopfeka size 7 saka ndinenge zvangu ndakati ndikachipawo munhu anoda kuchipfekawo kana munhu anogara tochitumira because ine handisi kuda kuzotakura chinhu chemunhu animona ndozogara ndatongochitumira chibhutsu ichi gai ndichitore chibhutsu guys tikuindira mberi nenyaya yedu hatina kubuda mulife gaitore chibhutsu pemuti gai chaita chibhutsu chake actually E2 guys actually E2 pesa ndokangano E2 zvandakatenga ndikaona kuti size hadzisi kuenderana hani muri kuona E2 saka pane ichi handitika pane ichi nechekupretty little things inzi pretty little things pane ichi chibhutsu ichi handiti mukutoona handiti ichi pane ichi chibhutsu ichi chakatonzi ichi chinototora size 8 but ine handichinoda size 7 ndinopfeka size 7 handika ende ichi bhutsu ichi ndechevaya vasinganyanyi kugona kupfeka nekufamba nehiri hombe vaya vasagona kufamba nemahiri mahombe vaya handimaona kahiri kacho unogonawo kuzamawo pahaiti handikona unofambaona zvachina kunyanya kureba so ichi unozamawo kutotarika uchiinda handimaona hachina kureba ichi unozama kutotarika uchiinda so ndakachitenga but chakauya chakata chidiki then 2 poita ichi zvakare isize 8 iyoyi
but chakaramba kupinda. That means chinoda munhu anopfeka size 7. Ndandika hiri yakati kurewo mbijana animazviona ichi nechekubhoti kanzi labhotini ndikoni pande pangu pandakachiapo chandakatenga chichitengesa zvinhu zvakanaka so chibhoti ndope ndakatenga chibhutsi chichakatodhura but zvondingagodi hapana handika chakanzi low bhotini kudii hameno ichi animazviona chochichi animukona saka ndakatadza kudii ndakatadza ndezvekuti muchida kupfekawo andichangopawo vanokwana anopfeka size 7 ichi ndofunga ini size 7 kana 6 and a half chaiyo munhu anopinda 6 chaiyo anokwanawo 6 chaiyo anopinda muchigundira kuti masaizi aya zvakafamba sei ndakambofunga kuzosera ngabva ndangoti rega ndichengete animona ndikabva ndazvizosera ngoti asangwe kuzonodzosera nodini bva ndangoti rega ndizvichengete animona ndobva ndangozvichengeta chinonetsa muka will not give you, you know why I've never seen you wakaslayer. Unouya wakapfeka zvakanaka ukuru wapfeka dress rako riya reblack riya. Ndinoona kuti chinotenderana naro wakapfeka chimwe dress chako chisina umuchiyachi. Haumbo uningotongozvita munhu ari busy ari kumhanya mhanya. Chimhanya mhanya wakachena. Andona hauna uningopfeka dress rako uri kuru wapfeka dress kaya black kaya. Andona saka zvinomuta rakona ndichavhutsira ndikonyarara asi ndikatoenda tunchu kuona kudaro. So ndinewo 2 idzi guys. To those vakachi anzi ndindopfeka size 39 French size. Masize acho kutondibhayiza zviri kufamba sei. I don't know kuti zvinofamba sei masize ebhutsi. Because ine size 8 yakakura kwani ndokoziripfeka size 7 ndapo. Saka 8 inokwana. Chochikoramba kana kutopinda. Unoona kuti chero size 6 munhu anopfeka size 6 anotopindawo. Ichi. Anotopfeka size 6 anopindawo. Saka munoti zvichi zvagadzirwa sei zvibhutsi izvi. I don't know. Ndangoti handichadzoseri chirega ndingochengeta. Hanimaona. Titi andifunga kuti unokwana titi unotopfekerana neiwo saka aukwana iwo aufitewo achipinde black anzi dress black nokwana hanzi size 7 madzimai dhuku size 7 here iwo uri pauri apa pana zvinhu zviri apa sopa zere zvinhu zvere izvi madzimai dhuku apa sopa zvizere right. I don't mind anyway ndidze kupa vanhu handinei nadzo anyway because hadzikwani so no need for me to keep these things. And I need to change it. And say, no, I need to change it. So I'm passing away. I should black dress. I need to dress. I need to change it. So change it. So I need dress. I should go to fake. I need another. I'm going to fake 2 minutes of cool. I'm going to dress. I get to my change. I should go my nacho. I should go there. We share the look for my say. Can I take a shot? I white. I should go there. I take a shot. So I put some group up with the waste of time because I couldn't go to fake it. Hands gonna have the one in a low. Mufeka says that we are juju. Mufeka says, my titi, I know your size. I don't know what's a kwana titi. Honestly, no one's a kwana. No one's a kwana. But I joke and the size that I does a second master. Maybe. But to see you've got plenty shows to send them and they put so much. Katibo was sinner. Again, a sinner. Mbuya wakumbira. Vachonda cheblack ichi ndokuchenge ndokupa cheblack ichi moya kuinbox pasara ichi pari kudani ichi rega inde chibait. Let's take the bait ngapa uya ngapfeka size 6 and a half because yakatoni kwanzi 8 anonoda but I see 8 6 and a half unokwana 6 to 7 right. Jerita ndiye atanga ichi oya kuseri saka dzaenda ndikona mbuya vajuju ndavapa 1 cheblack ichi ndavapa cheblack then Jerita ndikupa mna kuya kufunction andika urikuita here kufunction mbuya jovesa kufunction arikuya Jerita kana wabhadhara andika kana wabhadhara Jerita soko ndichaudzwa nemadzibiri kuti wabhadhara ndokupa bhutsu kana usina kubhadhara posi tirati munhu apfeke the same applies nemadresses andika madresses amunoziva wobhobho aya I'm giving them wobhobho aripo kwakakotsa chakufura chimatora Africa saka ndokupai aripo kuAfrica koko kuma mwachona saka change chiya nawo animona aripo Africa saka change chingomatora anongouya tama instructor tawi ndokupai animona so dzaenda kutsita pavatanga anenge angote abhadhara kana aripo anopfeka size 6 kana 6 and a half anenge abhadhara maadmin anongouya anokwana kungosvika angouya first kam ndokumupa but iyi mbuya vakumbira saka ndovanozopa because mbuya vagara vanenge vatoripo it's auto mbuya juju anenge vatoripo that's auto totozvisiya vanoona vanenge varipo saka anenge angobhadhara zveshuwa gara kuti ari kuenda aiwa totoona muways dzokuti iuye isvike uko. Can I have my clothes I'm following in your footsteps
iri kuJoburg, right? So guys, anenge angodzi abhadhara chete hanzi I have Michael Knowles shoes and matching handbags. Tipe kamutuminyoro zvinhu zvacho. Michael Knowles dziri dzimwe dzandakatenga mubhamubusi 2 pairs dzebhutsu yakanaka bhutsu dzacho quality chaichai. Ndakatenga dzimwe 2 pairs dzebhutsu dziri mumba but dzinokwana. Vane macorrect size ebhutsu manje apo. Size dzavo kana angotenga 8 kangu yakangoti ketike kawanda zvakanaka. Amona yakangoti yakangoti ketike zvakanaka naka. Saka okay, pauya dress and dress iro. Pauya dress ratokutumigwa. Ndofunga riri kunzi richaenda kuAfrica rekubhuruka yawaya. Riri kunzi richabhuruka richaenda kuAfrica. Okay, no problem. Keep them bringing. Kwai kwa iPhone. Yeah. Panyaya iPhone manje Greshak. Inini I'm not an iPhone person. Ndosina kana shungu nacho iPhone. Anditotengi iPhone ndindoga ndoshandisa Samsung pano. Inini mi am a Samsung user. Vamwe vese vachisa iPhone pano. Inini ndoga. Ndino kanzi moshandisa which app akasiyana siyana. Akawanda indongomaona online ndindobva ukangono zvazvinoita online ka ukangonotenga bhutsu 1 chete pa any website ka inotaka kukupa malink ese ekune bhutsu ese mashopu ane bhutsu ataka kutevedzana chibuda because ndingatedza kuti interest nebhutsu ka saka unozongotenga kungocha ndombozivi mastain. So right, my dress keep them coming. So guys, and kunyaya yedu hatidzokere kunyaya yedu guys yema step daughter nema step father nema still kani mufundira mai vangu vachifona bye vemurume wavo ende madhayaris munorasa nyaya vedu we hanzira nokutobhadhara kupi kune madhimini ari enyu ekuti madhimini wa handisi munhu weiphone ndishandisa handitoifariri ndoshandisa Samsung maybe in the near future. Amen. Indiri weSamsung ndoshandisa izvo kwatobuda SG 26 latest ndikutoi aya so ndoda kumbofura neko kushopuko. Hello. Maswera sei? Ndaswera maswera sei? Taona mandofunga network yachisa kuti kudi tikatafondera kababa yokwenyu. Ndakati tadarwa nomukosa mukadzi wavo. Hakuna mukadzi kumba kusisimere. Aiwa wadaira. Akati ndimuxhosa handivi. Tikati vari pabata kusvika ushiyile ifoni. Amazo kuyeki. Tatofana tiri palive sure. Pamwe ari kumujolo mwanane wake. Ndo zvacho tatotaura kuti mwana anogotsiuka sei vatori kuve kumujolo vari kumujolo yecho. Aiwa baba vane shuhure ndosaka ndakabuda mumarriage yavo. Baba vane shuhure rekupedzisira. Makabuda rini? Ndatone 10 years ndabuda. Zvamakabva kudhara. Because mwana wangu wekutanga ni 24. 20 ndiye chako ari 24. Aiwa ndiye amutaku ndiye ane 19. Musikana ndiye ane 24. Ukambicha makasiyana kudhara. Baba vari rekupedzisira pamwe vari kumujolo ndachitofunga kuti pamwe vari kubasa. Vari kumujola. Varusai vakutaudza rei? Ndakatozopiwa nemwana wangu musikana arimo murife menye anenge arimo kugroup kwenyu ikoko. Ndakatozi nditi mama nhamba dzadedeti. Saka muri kundudza kuti imakutaudzani? Handina nyaya naye. Ndidzo nhamba dzavati ainga vatitaura wani pandati baba taku andika ati is not here ushiyire ifoni upumile handizvo zvataura diyanga iri wrong number ati aya masi iri wrong number ati vabuda vasiya foni pandamuudza kuti pandamutinini alright toda kuziva kuti mimi munogamuchira mwana wangu sei ikoko musina kubvunza mubereki wake kuti mwana kana mwana akafiramba kwenyu mwana wakafiramba kwenyu musina kutaura kutsvaga vabereki vake munoti kudii ndabva ndakatigwa foni. Aiwa mujolo mwana ndo akatokanganisika baba atokanganisa vana. Ndiye uya murume wavo.
patingoti dei atoti handisirini handivazivi zvino atoti vasiya foni. So anyway guys, ngatidzokerei kunyaya ine topic evil step mom. Tite what's evil step mom inonetsa because hanzi ndakatomirira 18 Pro Max Samsung 18 Pro Max. Iye inonetsa mastep because mastep mama angabuda achitaura edu kuti tiri evil ndochokwadi. Vane vana vavo vane mastep father zvakare. Mastep father vane vachingoti havatauri chokwadi kuti vanhu vedu vana havazotauri. Inonetsa vana havazotauri. Maybe check your inbox. Vari kuda kuedha ndichakuedha iwani. Handingambozostopila kuti ndiri kuedhai. Vari kuda kuedha ndichakuedhai. Vanoda kuedha ndichazokuedhai. Zvazvino vazhinji vari kundoda kuedhwa. Right. Kana pasina vari kuda kuti tipinde munyaya dzemastep deeds nana step evil step mothers. Aiwa haatenedzi vakaita muvhoni. Aiwa hatatozvipangotenesa. Aiwa tatozviwisisa kuti aiwa zviri normal. Vanga exactly Brenda. Vanhu vakataura chokwadi vana of which vanatenge tisinavo. Event iri kuJoburg. Hanzi S26 Ultra ndavena ingazvenyu. Ivo paSamsung chaivo changu ndinyazoita ndeipiko. PaSamsung chaivo ndeipiri kuita S26 here kana kuti Alpha. Kusisitira maSamsung sezvema iPhone ai. Tishigoni. Andanyora nyaya yekusita. Okay. Sisimeni ndakakura muabusive family. Zvokuti ndakazomitiswa mwana ndine 17 years. Apa vaivewo baba vainepera kuita pastor bedwe kwamurewa uku. Ndazvara mwana Nairobi na baba vake na baba vaya. Right. Pari mna kufona ndoda kuverenga nyaya. Hello Kola? Hello. Yes Kola. Hello, ini zvema stepfather izvi I think usitodana nemunhu unotozviona kutoti before usati watomboenda kure unonga watozviona kutoti munhu uyu haasi kuita. Ini ndiro single mother, mwana wangu ane 6 years. Ndakadanoona vamwe baba ndakatoti arikandisvagawo chikuru ari zviguma 45 years. Autangotonditi ndakachengeta mwana wako ndichazonge ndichazodya rora yake achazondichengeta pfuma yake ichauya kwandiri achazodai. Ndakatonoti yo pana patori mared flags but isusu kana uri murudoka unotozviignore. So inini I choose mwana wangu over mujoro ndakabva ndasiya zvangu because ndo vanhu vanozokurepera mwana mangwana vachiti ndindakamuchengeta ndakazodai. Saka I think as a single mother isusu tiri kutsvaga kudai ka road mared flag unotoona from the way to go but uone wamurudo uzooni kuti zvinhu zvacho zvakamira sei. Saka mwana aitaura kunzi ndochazodla mari yake. Mwana ane 6 years. Ane 6 years yakutonzi mwana ichazodya mari yake. Mwana ndakamuchengeta achazondichengeta. Baba vako achazofanawo ndibhadhara baba emwana. Ndakazoona kuti izvi kachi ndakabva ndatochuza mwana wangu over izvozvo pasina kana 6 months. Pfingoti hapana kana 6 months kana kutondoti baba vane 45 years. Handisini ndiri kuendobatana ndichishandira mwana wangu ndichimuendesa kuchikoro. Unonga achichengetwa mumusha mangu chakati ndakabva ndatosiya akandozoti sorry kwakurungodiscasa ndakatochuza ndo red flag yedu panochuza from the way to go uchingodana nemunhu mared flag unotowaona ndobva kuzopinza vana mune mastep mother anomaivuyo but from the way to go unonga watoiona red flag. So I think wakangoona munhu red flag don't ignore those red flags because vanhu vanozopinda sure nokuti red flag kana atotanga mwana ne 6 years atoona mukadzi atongoroorwa pa 6 years akagona atoona atoshanda mwana atomuchengeta mwana atoroorwa kutodya mari yemwana aiwa kana wakagona you chose your son over that mudhara.
ndakachusa zvanga panongoti ndatsvage munhu ati kure pamwe ndiyo kuri nani ukutama but kuri kupisa kwese zvemazuva hazvina kana fomula zvekuti anzeye munhu mukuru kana kuti munhu adai zvakufanana zvivanhu zviya zvivanhu zvakufanana nokuti iwo madhara chaita zvinogara zvakadaro madhara muchikora kuti madhara aita zvinoita zvada nevana madhara aita zvinogara zvakadaro vana vacho futi vada zvinogara zvakadaro zvakufanana saka ndakachuza mwana wangu obva mujoro ndakasiya zvangu ndakati aiwa aende zvokufanira kuti nditanga kutonditsira masancheni pamwana wangu mwana ane 6 years akutomuitira masancheni ya pakaipa alright ibhodi ya pakaipa wakagona musikana achuza ndigiri akachuza right lisa ndokufana munhu ane nyaya yekusamupadenga mamira timboverenga nyaya I'll come back to nyaya yako right muri sei sisimeri ndakakura mabisi family zvokuti ndakazomitiswa ndine mwana ndine 17 years yes apa vaivewo baba vainyepera kuita pasta vekwamurehwa uko ndazvara mwana Nairobi nababa vaye kusvika pakuenda neni kuenda Mozambique kuchiuta uko kunoshandiswa kuchera gold vachipa mukadzi wavo mari ari kumba takauya kumba kwemukadzi wavo maiguru ivava ndifunga typing error vaindiita semwana wavo kusvika ndazopunyuka vakuda kundiuraya kumazowe taenda kunotsvaka kurarama vakatora mwana vakatiza ndikasara ndichiitawo life yangu kuti ndidzokere kunoudza kwandakakurira ndaiurayiwa baba ivava vakachengeta mwana wangu nastep mamu ivava step mamu vakachengeta mwana wangu kusvika ane 17 years ndopaakazonditsvaga mwana audzwa kunzi ndiri mupenyu uye vaimuchengeta kuti vari kuchengeta vazimai vake ndichauya nastep mother ivava nemwanasikana wangu rimwe zuva muzonzwawo nyaya dzavo asi ndongotenda mai ivava vaibata mwana wangu kunge wavo nanhasi mwana wangu anogarotaura kuti murume uyu nditori nebitterness akanditambudza nekutaura chekutaura ndaive ndisina ndichauya ndisiri pabasa sitamusaburite alright sakula ari grateful kuti mwana akaregwa akera stepmother vaibata zvakanaka sewavo asi ari kuti ndichauya nastepmother ivavo nemwana wangu muzvinzwire zvisere right sisimeni ndine nyaya inondibata chaizvo baba vaiti vakadheta nemwanasikana wavo baba vaiti vakadheta nemwanasikana wavo but mwanasikana wavo ari kuti she was ready. Another day mai ndikuona ndinyorerewo zvandigona kuverenga guys. Another day mai ndikuona baba vari okay, mai ndokuona baba vari pamusoro pemwana. She never did anything, imagine. So baba vakasungwa vakapiwa 4 years chete kana ndimiyo apa mwanasikana akatoita mwana nababa vake atoriko so sho vanhu vakangonyarara nemama tipa mastai vanhu vatatsvaga imwana wacho musikana aita mutsvaga kuti zvakafamba sikutara kuna baba vake. Hey, ya pakaipa right. Vamwe tinzwewo guys. Baba kutitele mwana wavo. Asi takabhuyiwa story yababa vainzi vaiudza mwana wavo kuti rudo chairo unorwana kubva kwandiri kumubereki wako vovata nemwana voti ini ndiri mberi wako ndinokwanisa kupa rudo chairo vachirera nemwana wako. Ndakamboinzwa story yakadaro asi. Avachandavira vachitaya kufona. Vachatadavira. Ipo vachirisa baba vakasungwa vakabuda vanosvikotangira pavakasira. Ndo zvinonetsa. Baba ivava vanosvikotangira pakagumira kurara futi nemwana. Animaona. Ende nyaya iyi yakutaura haisiri ivo havasirivo vega. Vanhu vakatowanda vanenge vakatovata baba nana baba mufungi. Vakatowanda asi hazvibudi. Kune vana vakaona kamizana nababa vavo but hazvingobudi chete. Zvitoriko zvinizvi.
zvitoriko zvinhu izvi, right? Varipo vamwe vari kufona. Sisimeni, how are you? Inini I married nevana vangu 2, mukuru 18 nemwana 9 years. Ndogara navo vese. Ndakazoitawo murume, ndakazoitawo mumwe 1 nababa ava. Mukuru mukomana ari kuendeswa kucollege, mudikani 9 years anoendeswa kuchikoro. He has time for my kids, kuvaitisa homework zvese. His relationships nevana is okay, but problem hadi kuchengeta vana vake. Ndanesa nekungoti wadi watora vana tachengeta pamwe chete hadi. And wandakaita naye anomuda zvakapfurikidza zvokuti pazvinhu zvese ndiye anoitwa beneficiary neni, but vamwe vana vake havaise Sisimeni. I don't know what transpired na baby mama na baby dad na baby mama vake. I very much worried kuti vana vanokura sure hauzivi upenyu. Mumwe wacho mukomana panozove nerelationship here, hapari trick manje. Inozati manje chinoitika chikolaka iwe ndonongochivengwa. Kunochinzi iwewe ndori kurambidza baba vachengeta vana vavo even usiri iwe. Handikuona kuti kana chiri chokwadi kutaura kuti chengetai vana iye achiramba. Handivazviona kana vana ava izvozvo zviraitinawo kwavari vatotaura kuti mukadzi eskenesia vatotaura kuti mukadzi uyu akarogwa nadhedhi vedu ndiye kutesa tisachengetwa. Iwe ndotori pablame so unogona kutovengwa nevana vazva chose uchinzi ndiwe asi usina chaunoziva. Hamunoti ungaita sei? Iwe haukutauri namai vevana here? Kola haukutauri namai vevana here? Utaure namai vevana. Kana zvichiita handizivi, nokuti vana vakewo vanodhiserwa kuchengetwa zvakafanana nemachengetero kuita vana vako, to be honest. So varume manje vakafanana nevana vadiki, vanoda kutoudzwa. Saka kana asingateereri, yesi manyoni, kana asingateereri, maybe the route yekutoenda through kuna machoti, you know what, I try by all means. Ameno kuti pangafambiswa sei kana zviita kuti mwana aunzwe, vana vacho vangouya maybe mawa, because chokwadi hazvisi fair kuti anochengeta vana vako ivo vana vake vachisafa. It's not fair. Hi Cynthia. Izvo zviraitina ndonongozvitonzi ndiri kurambidza baba ava kuvatumira mari ofuchi pamwe hausiri iwe, ndiro kutotora kuti ndesa iye anenge asingadi haachina hameno chichakaitika. Kana mai vacho uchiwana nhamba kola, can you speak to the mom? Taura namai vevana. Murume wako chiraka zviziva kuti yes I did it for the sake of your kids. Unzwe zviseri pamwe havasi vake. Who knows? Amen. Hanzi Sisimeni baby anobvumidzwa here kuevent yekusimu. Event iri kuSA haisi kusimu. Grace iri kuSA. Iri kuSA. Varume vana vadiki zvimwe zvinhu zvavanoitoita unototadza kutozvinzwisisa kuti zvinofamba sei. Unotadza kutozvinzwisisa kuti zvinofamba sei. All right. Hello Kola. Hello, Sisimeni. Yes Kola, so nachidetsera kukoli yenyu. Hello. Hello, yes. Muchiri palive Sisimeni? Tiri palive. Alright. Mukundidzwa? Tiri kunzwa. Alright. Ndambofona but ndazenge ndaita busy saka ndazoona mabhosi amakufona back. Ndachitangosheya wangu situation yema stepson nema stepmother se. Inini ndine murume wangu ane mwana wake atokura mukomana, is now 17. Uya pa profile so hello Sisimeni. Ari pa profile picture. Aiwa, asiri ari pa profile picture ndewangu. Alright. Ane 13. Okay. Wangu ane 13. Okay. Wake ane 17 saka ndakarorwa aripo. And anga achigara namai vake achigara isiri kune imwe nyika maiona kwandiri. Handisida kubudisa information yakawanda. Saka isusu achigara kwatiri, mai vachona vari kwavari kuZimbabwe. Then it happens kuti mai vacho vakazoshakirwa nemurume wavo. Vaingogara ikoko, vanga vasingambonetsi, but vaingocommunicata zvaizvo kuti mwana ari right. Murume wangu achimbotumirawo mari kuZimbabwe, but by then zvinhu zvavo zvinenge zvaingovafambirawo zvakanaka because vanga vasingambonyanyawo vaitoavoida communicate. Then I think pakazoshaya murume wachona zvinhu zvakambovaomera, then vakarelocate vakauya kunoku but vachigara havo mune imwe town.
so vakazotanga kunetsa kuti mwana so murume wangu aingotumira aitaura hake neni achikomunicata neni achingoti atitumire mari then totumira. I tried to be nice. Handitori nice actually. Nanhasi I am trying. So ndakazoona kuti zvimwe nguri semastep mother tinogona kushorwa, but vanhu ava vanenge vachitoziva zvavanenge vachiita on their side. Saka because inini pekutanga vakati zvone ndafonerwa nasekuru vemwana, havana kunge vandiudza kuti mai vemwana vari kunoku. Pavakatouya vaita izifu communication iri kuitika between ivo nasekuru vemwana. Saka vakabva kuti ndafonerwa nasekuru vemwana vati zvoni mwana ada kuuya kuholiday, saka ndakudhiraivha kuenda kunotora mwana. Ndikati mukudhiraivha moenda mega? Zvikanzi ndikati aiwa tiripo tese iweekend togona kuenda tese tonotora mwana. Vakatsamwa zisimendi kubwekana asi ndachongoti ndodhiraivha muzuva rovira ndonorarira ikoko ndozodzoka. Ndikati no ndoendawo. Saka kunovata ukuwaida kunovata pai? Hanzi kuhotel. Saka ndopa ndakatanga kuti no mari ndakamuka makuseti ndikageza. Ndeiroro ndakaswera ndichiteererana nemunhu ndikageza, akapinda motikari ndikapindawo, haana kuenda. Kwiwainyumwe wacho akabva tori ndingonyumwa kuti kosei vanhaukuti zvode tiri kuenda uno ari kurambirei kuenda neni ungadhiraivha distance yeabout 300 kilometers uri one. Kwete kunoku vanga vava kuno but vari kune imwe town isitiri kune imwe town. Saka iwowo mwana ainzi ashowa sekuru, saka ndinotora kwasekuru kwasekuru kwanzi kuti auye kuno kune mabhasizi. Ndikati mutengerei ticket reba, zvikanzi aiwa kuti auye nemabhasizi it's his first time haangakwanisi kuuya nemabhasizi, saka ndonomutora nemotikari. Ndikati aiwa okay it's fine toenda tese. Verotonosha then ndopatanga kuita nyaya, ndopandakatanga kutoquestiona kuti something is not right. Ndo ndakazoteerera kusvikira takatozoenda the following day yachona yatova Monday. Tese akazotokumbira kubasa, ndikakumbirawo kubasa kwangu. Nekuti ndaita tek ndatoona kuti panapa kamheno kuti anenge akazongofona ikoko I don't know zvakataurika panguva yacho. Ndibataenda tese tikanosvika kutora mwana zveshuwa kwanga kuina sekuru but mama vanga varipo vakawandiswa. Vakawandisirwei kana zvanga zviri straightforward, vanga vawandisirwei mama? Exactly vanenge vachitoziva takasvika koko ndikati vanhu vari kufunga kuti ndakapusa. Efirst akamboti maybe, handikati kana hazviiti. Nestand yanga yarohwa nababa vakumba ndanda kutoziva kuti something is not right. Takaenda tikanotora mwana tikauya. Chakazonyanyondibhowa ndechekuti mwana manje anga akatotipiwa kutoudzwa kutoti unotaura kuti mai ava vapo vari kugara kune imwe nyika, vanongopota vachiuya vachizondoona kweyazvanzi yavo. Izvo mwana ari kutogara namai, hazvanzi iri kutochengetewa namai ipapo pavari kutogara vari kutoloja ipapo. Saka ndakakonyarara zvangu ndazoti mwana auya holiday iyoyo yakapera, mwana akazodzokera ega. Tikazomutengera tiketsinzi ndikatoti konawo akudzokera ega, zvikanzi ike no akuziva amborasiki totaura nemadhiraivha takutengera tiketi, mwana aenda. Next holiday mwana akauya ega nebhasi, hanzi akuziva. Ndopandakazogara nemwana pasi ndikava ndati ndokumbiro zvekuona foni yako pandipa kaona kutaura namama. Ndikati ndokumbiro ndudza kuti mama vanogara kupi? Zvikanzi vari kunyika iyo iri kuBotswana. Pandati zvone are you sure? Ndopakaramba akanyara zvikanzi aiwo. Ndikati kosei uri kunyepa kuti mama vari kupi? Unogara nani iwewe? Hanzi namama nasekuru, but sekuru havatombo, vanonzi munguri vanenge vasitoriko, vanomboenda kwavanosvikati saka iwowo wainguva yese iwaimbonyepa uchitoti makwakwa ari kuBotswana. Anga kuti unyepe ndiani? Hanzi nditete. Naivo mama vakati zvone usataura. Ndikati okay ndokumbirawo namba dzamama. Pandatora namba dzamama vacho ndavafodera. Ndabvunza kuti ko sei muchiudza mwana apa baba vachona ndisati ndataura navo. Baba vatori kubasa, mwana acho ndipa namba dzamama vake dzaiveimo mufoni make. Pandakazotokumbira mwana aitonzi aiva akatoudziwa nababa kutoti
usapa mai ava namba, usapa mai ava foni yako, kana ukataura namai vako udelete machats ese ava mai vawina ava vasazviona. Nemhaka yei, what did I do? Hapana, but munhu anenge achingoda hapasina kana zvawamboita. Aiwa, murume wako ndiye atobhadhara rent. Murume wako ndiye atobhadhara, ndiye akatova bloketsa box. Ndotoona sekudaro. Ndotoona sekutodaro. Ndiye akawanza kutapira kati angachitobhadhara rent. Exactly. Ndakazovabvunza mai vacho ndikati ko dei bimi maiudza mwana kuti zvonini varume munyepe kuti muri kupimi zvikanzi murume wenyu ndiye akadaro. Ndikati but imimi mune nhamba dzangu, muri kuZimbabwe maitombokomunicata neni, ende ndaitoona ari munhu ari right because papasina kana problem handidi kunyepa, hapana kana kared flag kandaitofungidzira katingatangokomunicata tese zvakanaka. Ike zvino makuenda nekuseri moudza mwana kuti utonyepa. Reason yekuti munyepe, which means you are now up to something. Ngati nini handisandambosanganidzana nemi in person. And handina kukutorerai murume, ndakaona murume uyu achitoti mujaya zvemwana ndakatozozvidza ndatova mumba kuti kune mwana arikoko. Imimo mukatotaura kuti zvakangoitikawo zvakaitika, tikangomitisana ndikaenda kwangu iye akaenda kwake, iyewo akatozozivawo kuti munhu uyo akaenda nemimba yangu. Saka hapana munhu wekuti takarwisana kana kuita sei. Saka wai muri kudaro? Murume wenyu ndiye aitotaura kuti zvoni tisataura mufari hamuzvidi. Ndikati ndikavenga imimi, saka imimi munoshasita munhu wamunonzi akakuvengai mwana wenyu nai momuuyisa kuholiday. Ndikati ndindoswera nemwana, murume wacho anobuda makuseni achidzoka manheru, haatozivi kana kuti mwana iye angasitori namamini brief. Ndakatonozvitenga zvese, kana kuti mwana aswera achiita sei ndinoitobhonda mwana iye nhasi, mwana iye anotondida, but ndakazoisa malimits. Ndikati ike zvino mwana, kubva topa ndakaona nhema dzesizo, paakazodzokera ndakazongoudza baba wacho ndikati ike zvino mwana, handi maimbotumirana mari nekuseri muchitaura nanasekuru vekunyepa, information yese ndanayo, chiitai zvamunoita kuseri. Pakunokumba kwangu paholiday haachauyi kusvikira mazoziva machanel ekuteedzera, because munondiita stupid. Moda kutoinstalla something mumwana kuti mwana afunge kuti mai ava vakashata stereki. Why would you ask mwana kuti anyepe, kuti utaure kuti waugari namama, mai vako vakatovengwa namai ava? Ndikati why would you do that? Kusvikira mai vacho vakazotondisendera message manje so vakazotondisendera message vakati, my sister, ndikumbura ruregerero, I'm very sorry, ndizvongoti murume wenyu handizi kuti aizvitaurira chii, ndiye aitotaura. Kutotanga kutozondisendera mameseji atonzi musatombofona, mukadzi wangu aripo, handitodi kutoti azvizive kuti ndiri kukomunicata nemi ezifu takamborwa. Saka kuda baba vanenge vachizama kuti vaite good boy kusaiti uku, vaite vanotoda zvemhuri yavo. Saka vanenge vachida kutoita good boy kusaiti uku. Ndakabva ndangotrona foni pandavaratidza ndikati izvi zvamunofamba muchititaura ndepapi pandiri wrong. kukuvengesa nemaimagine imuroi ariye murume anenge achibisa mashoko ariye unenge uri good. And I was so good, not inini ndine mwana wani wamuri kuona paskete day wani wandinaye, saka ndaitofara kuti mwana wangu wawana umwe wake, and vanotowirirana singatoiti kana even kutotenga, tichotenga zvinhu zvakafanana. Kana paaiuya pachona ndototengawo hembe dzakafanana, toti buda nemufana wako mudai. Ndichiita gutu kuvanhu vasingatendi. Aiwa, haisi mhosva yemukadzi problem. Haisi mhosva yemukadzi. Unowakodziyaida kuti ende ukanezozvoziva kutsvaga chokwadika. Mina ndikudze, ukazotsvaga chokwadika tichabuda zvacho. Chotomati munowakodziya akavatamisa kubva uko kuti ndoda kuti mwana agare pirechona mwana, saka yamugare kuno atihakusina murume. Yobva avaudza kune mwetauni akavatsvagira kugara kune mwetauni kokuti mwana poda chive hazvitomborambiki, zvinogona kutodaro. Hazvirambiki, hazvitomborambiki. Ike zvino ndakatozonotati ike zvino ndopava kutanga kuchisenda kuti akazodai, ndofunga zvinenge zvatoshorana ikoko kuti vachaitika responsibility rifu yavaimboita yacho ndisati ndoziva indi, because inini ndainamboudza kuti sekuru ndo vari kugara nemwana. Saka ingoita sekuti kuda kuruto. Saka pamwe unenge uchiratidza kuti kwatumirwa 1000. Ndikatozoona mufoni kuti okay, kune dzimwe mari dzinotombotumirwa zvadzo ndisiri kuziva. Ndikandaiwa fine, continue like that. Imimi kune mwana uko hamuendi muri meka. Pano mwana haachauyi. Imi chikondinyai nebackdoor dzenyu dzamuri kuita.
vandambonyarara vakazodzoka vega mai vacho ndo vakatanga naye murume kezvino akutotaura nhasi chayanga chitoti mwana ambokubata here kezvino mwana anondofonera ini mama ndikudawo zvemabhuku mama ndoda chakati zviite izvozvo izvo ufuite kudhara sisime ndaitongotumira pasina kana phone call kutongoza kuti munhu ane mwana wake anofanira kumuchengeta period kutongoza kuti totumira mari kachitumira mari tikutumira mari yakati papate ndichitopusha saka pambacho unotraya kuve gudhuka pazvinhu zvezvo kutoti unonatsokuona kuti hapana saka hai sometimes wokuve egood step mother kwakanaka but vanhu ivava ndo vanokutuma futi kuva because at the end of the day uchavenga mwana because baba zvavari kukuitira zvina kunaka varume vakaoma varume vakaoma wagona vakakudza kuzvibata pachipati angatofunga barika makamuchirita pabarika chapuchai chokwadi exactly angatoita barika aizongopaisaakatravela akaenda ani mbakambotravela akaenda kutauni iyoyo ini ndasingaziva kuti mai variko ndaingoti kuna sekuru pakatombotiravela akaenda kutauni iyoyo akandoreko network kuhotel kwandiri kuno ndofunga vaitove ikoko vaitove ikoko vaitova vese ndada kuzozvijoinidza papaya manje ndopadakazotanga kujoina kuti okay but zvakaoma asi naime ingaita live here kuti ugara wakavhura maso uchivhurira murume ingata life yakadaro ugara wanguvhuraita nekupi ndidewo azodai nokuti ninongochichika naimi saka vakadzi munoti freedom yacho tinoiwana kupi freedom hapana kutongongwarawo unotongogara wakavhura maziso yangu chaiyo ini ndakadzura mwana wacho pavhiza mai vacho vari kuzimbabwe yavo chii chakaitika talifona kuti udzoinga zvakaoma. Thank you very much Kola for sharing. Maiwe inga pakaipa. Thank you. Handera kada kuita kasanyadziswa. Headphone itizwe. Na vari mumatazana navo guys. Regai chimbonzwa. Alakadzi muri mucomment section. Ngatimbonzwai. Pamakazi kuti uzobata chihure chemurume wako iwe wakachibata sei? Kuti ubate chihure chemurume wako zoti ndakabata chihure chemurume wangu nhasi mumba kuti arikura pakati wakachibata sei? Fona itimbonzwa. Makachibata sei chihure chevarume venyu? Hi Tamutswa, I love you too. Anzi voice ngorosikana. Alright, nyora kuseri. Wakabata sei kuti murume wako ari kuhura? Wakazvibata sei? Hi Nyamiti. Moroi pamadhara is muri sisimeri muri sei nevamwe vese. Tiri right ndo muri sei? Yeah, inini ndichango ndakaroorwa kuZimbabwe ndisandauya kunoko kumatatu. Saka murume wangu ndakaine vana vaviri naye. Saka zvakaita akaonekwa nevamwe sekuru. Murume he is late, may he rest in peace. My first love. Saka akaonekwa nasekuru mwana wehanzvadzi yamai vake. Akatakura mumwe mukadzi mumota. Saka tasa kuya kunana kuwadzana kuya area. Saka ndasangana nasekuru vai ndokubva vanditi mbuya ndakuona imi kuwadzana. Ndakuona imi nasekuru mumota ndikati kana inini ndofamba nemota yangu kuna ndichiite mota yasekuru wako. Kandakuona imi muchienda kwakadai ndikati ndiani munhu aonekwa. Ndakamuzvibrasha nguva iyoyo. But azoya kumba baba vana manje. Ndikati imi kumanguva yakadai mamuri kupi time dzakadai. Zvikanzi ndaenda kupi? Ndaenda kuwadzana kunodhirivhara chichichi zvinhu. Alright. But papo vakatadza kubudikira ndobva isusu pakumadziva kuti ndaenda kumadziva manje. After that ndamboudzwa nditi handisati ndanyatsodzibata. Ndaenda kumadziva manje. Mota yangu ndatakura mota yemurume pick up because ndaida kutakura zvinhu musha. Ndaonekwa kuti pamagross zvikanzi murume wenyu akanga ari pano last week. Mota iye pano iyi ende munofamba zvingaita. Ndikati ndambouya kuno ini. Zvikanzi
apa angada ane hama yangu yekumusha kumadziva ari kupota chienda kumadziva munhu aonekwa yakafanana neni muzukuru yangu vati ndini saka ndokubata kwandikazviita ndatosvika kumusha kuye ndokutozoenda kunotosvika kumusha kwamai munhu yakuti zvizvo ko saka muda kutorawo futi murume wangu aite mukwasha wenyu nhai ihamani ngatauri panapa zvikatonetsa nyaya yakatonetsa yaita itodzingana mudzinhamo pakaitika nhamo ndaivarova vachibuda kuti budai muno imufunge hama yangu yakagara ine katsoro kanenge kangu yakaonekwa yakagara mumota saka hama yangu kuzoitawo kutororwa utobva yakatoita mwana ndotochengeta mwana yes ndinotochengeta mwana akatouya mwatori muno muengland ko ihama chaiyo yekutoti kukafiwa izvozvo kwakatofiwa futi utoshaya kutobatana sei maoko handitoona but zvakapera zvazvekudhara zvazvinoita mwari zvino inini kunoku life yacho nenge akatozouya kuno akatombotoya kutora murume wangu asati afa kuno ndikatokwira ndege naye taimboya kumaholiday kakuno tichiri kuzimbabwe ndaona tiketi atenga tiketi kwaive atenga tiketi ari kuya ndiri kuziva kuti mukadzi uyu akauya kuno ndisisimeli handiti vakauyawo zvavo kare kare vakauya noti kare kare vakauya ndatokuziva kuti vadana nemurume wangu vatoitiswa mwana nemurume wangu ndaona tiketi pai ndiri kunzwa nyaya dzedu dzokumushandi kwaive nemafoni 2 imwe aigona kuteererawo neimwe room taive nemalandline saka munhu yafona ndiri mubedroom uyu mwari muliving room vari kutaura ndinoinzwa itinerary yese yekuti tiri kusvika ndichakutora paheathrow ndichaita sei ndikati ndakangwara handina kupusa ndokuzvinyarara ini ndokutora mari ndokunotenga yangu tiketi kuagency nezuva nedheti zvese amai mwana ndange akagara kubackseat rendege takasvika tese tikasvika yes takauya tikasvika tese paheathrow ndikati uyu ndasvika naye hausi kuzomuona amai mwana takaenda kubed and breakfast mukadzi akati chimukadzi ichi ndakatukwa paheathrow zvikanzi chinoroya chimukadzi ichi zvino ndikati haumuone ndinaye saka anotoziva kuti nemi mapinda muri mundege muri kuyawo vanga asingazvizive akatozoziva ndatomanje maprocess ese ndikati kutoenda tese mukuti handisi kuiziva ndiri kuiziva ndege apa makapinda mundege muri baita kuti munhu asara kuuk asvika kuti munhu atokwirawo muse mundege paairport ndakatozomuudza kuti tiri kuenda tese baba mwana ndatengesa chivw che tave necrash ndakanotengesa kombi yaitakurawo necrash nditenga tiketi varume vakaoma vedu we varume zvanoticheka zvakangooma vanotouya fanike vana vakadzi vari munomuka vamwe vacho vanotouya akabisira votodzokera amai mwana kutoita chipfambi chaya muno munoitwa chipfambi yasisimeri panext door munhu anokuti ari panext door panapa ototi muno ndo munotoitwa chese nekuti hauoneka zviri kuitika akangobuda uchamuteera akadzi yeye akandizvonda panext door haupindi panext door uvazira utoinipa pamanenge ari munext door imomo iwe vanext door muno havasinozika havanei nazvo kana muno mukatobhoikana kana kuda kuzvekuchema zvezve musanyare ini ndikanetsikana ndochema ndakabata wowo kuti vanzwe vari kuseru mwemusi ndakangozvi zvamba zvanga ndakangoitawo lolo aiwa ndakachema ndakazoona ruoko rwemukadzi wekunext door murungu radembedzwa nepajurawo ndokungobatawo ndikati aiwa magona ndakuchienda mumba inga zvakaoma asi zvinoitika ndo ini nenyaya yekufanana ende futi ukawanzwa plus ini ndaiisa mutsvairo kumusoro nekuti murume anohura unomuziva kuti murume wangu uyu anohura saka ndaitika ndakurara ndaisa mutsvairo kumusoro ainotomoka zveshuwa mheri mutsvairo waishanda here aiva denza mazita saka mutsvairo munyamiti mutsvairo waishandei tikaisa mutsvairo mumusoro yavanhu unotora mutsvairo womuisira kumupwiro ndaiisa asikana varume vedu vakaona tsvina kupiro kana kuti musoro make pasi pepiro hazvioneka ufanira angaitsamire mutsvairo achiziva kuti kutsvaira mutsvairo mutsvairo wakaita nepiro unenge waunokepinda imwari mutsvairo yedu yekuzimbabwe yaifanike yaisi kwedu kwareni pake kaune kwakatotsuka mashitsi esamutoto unoisa pasi pepiro resipu aivhumuka ubva ataura aiwa asi paipai wazodai zita pamwe vaitoti nezita mai mwana wangu aitotaurwa tototi handei
ndiperekedze ikoko zvinovange wangu murume aito anga ari mbwende akangona ndabatwa aibva ngoti alright wandibata handei ndokuratidza kwaenda mari handei ndatosvika naye ndiyatoti aichi murume wechi chakadyiniswa ichi wasvika nemukadzi wako zvakaoma saka ndopauzoda kwaitizovagona varume zviuru zvavo zvakatanga kudhara izvi zvakagara zvikurepo kudhara hapana munhu anomugona hapana anovagona kana ivo vanoti varungu ivava nekuti takazomupinda mevarungu machoka iyo mafoni ukatarisa akadai so unoona ari mume vakadzi wekuthailand achiona mazamu be careful nai mwari anenge akadai achitarisa mabhikini machichi mafoni ukaona aiswa foni yakatarisa pasi ipinigure unoona mameseji achipinda foni mumba murume hapana kuti makagara mese yakaiswa yakatarisa pasi aiwa ngaiswe painoti meseji churu ngwatono ndikunyoma wemaresimbu imi ndivanoza imi hamumazimba resimbu ndimotoziva wekudarika ini kufoni ngaisirwe pasi yakatarisa pasi aiwa chero waunotrasta wacho iyeye ngaaise foni yakatarisa mudenga panopinda meseji kana murima munoti ngwee inochena saka takaenda takadaro hakuna murume asingauri kana vanobata mafoni hapana kunoneta kane munhu wani ngoda spice unoneta hakuna kuti murume mubhoyi murume chi murume murungu hakuna kuti varungu vakuta maasendezi well kwese vanhu vari kungohura ndochokwadi so patikatanga takati hatakanzi varungu ava ureka vanota mukadzi wani taenda pamaintaneti ipapo vanotowanzwa varume vemunhu achiti ndinotsvaga mistress varipo asi lati mtumo wedu akasendera mapikicha akasendera mascreenshots murume atobhadhara mari yekuti amene pamaintaneti apa pane chigame muno muuk pane chiapp chiripo chekuti unoinda here wobhadhara mari wotaura mukadzi wauri kuda agency yokupa mukadzi yeye wanongochitamba naye kuchididi amene murume akasendera mascreenshot murume atozibhadhara mari yake zvese everything ipanike imi muda kudzokera kumusha manje vhurai agency izvozvi dating agency country mukatoita zvedating agency ndo mari mozobatsira zvenyu vanhu vari kuchema ava nevarume vasinai mavapa ndokune mari kuda here kuti ndiona murume wanhinge ndizoti murume waclara uyu adori kokuidbasa kuti ndotomupa musikana zvinozoita here akuzokudi moyo kwacho ngaizobopfumbi yakawanda kanongoitirwa chero nevabhoyi chero nevarungu plus zvaitarwa nezirowani kuti vamwe vanenge vachingodawo kungotorawo shawa imi muchina inazvo ingazvimwe hamutaure pano zvamurikugwa kuseri kana adawo shawa ndokune mari ikoko ndokune mari muchinzi renyu boss just kungoziva chitongoti murume ndewanhingi wandiri kuziva ende aritonomwa izvozvi mukasangana nemubhoyi anogara laini paseri penyu munomuziva here kamuri kungopfuura handimuzivi hangu but the fact murume kana azoya kwauri anditi ndionengochidhira nenyaya saka unotozoziva ndipei munhu so unotozongomupaka aiwa eka ko vanoya chitaura kuti ndiri murume womunhu mukadzi wangu ari pakati hapana vanongouya vachitsvagawo maricho avo ikoko vanotobva vamuri kudhumana navo vese vamwe kuti imuzimba uyu paseri penyu ipapo asi hata fanike kwenyu kunonzi chikwamuriko kupeterbra padhuze penyu location inonzi chobham inonzi chiko something like that uko kwakatengwa dzimba nemazimba akawanda sterekeka kunonzi kupi inonzi not chobham man next imi muri surround taurai dzimba muri around matowns api zita racho Cambridge tiri around vana chiko vari padhuze vana however iyoyo paside penyu vavava ndiko kwaive nevarume vaita zvemaikoko ndokwaive dzimba dzese dzamuri kuona dziye dzemadhiri dziye taigadzirirwa mabank statement ekuti kwanise kutora madzimba malon isakatononoka ndaive kumashure saka ndimomuya ndokune vanhu vese vakaita madhiri dzimba kune mazimba nemazimba mukazitasa ikoko vaitenga dzimba ikoko saka vanongohurana pachavo mukobhimo izvodzo kwakusiri kwekuhura yanga ari madhiri ndosanotaura kuti these things zvinobuda mumadhiri mumachii
Saka dzimba idzodzi nekuti chachiri chitsotsi handiti taigadzirwa mabank statement okwanisa kuratidza kuti ndokwanisa kutenga imba. Zvinhu zvavo zvakaboka iyo wotopiwa saka munomaita madhiri kudaro zvino vanhu vakada kuita sokuti zvinhu zvenyu zvabviri straight forward seimaigorowo madhiri muno madhiri taitoaita sisimeri iwe dzimba ino kuti vanhu vakatenga dzimba nei kunodiwa deposit kunodiwa mari inenge iripo. Saka kune vemabhengi vaibva vatotigadzirira manhukini kana isusu tichiuya simeri mapasipoti edu aiudzoka kunotora munin'ina mutauya seiko mamwe tingopinda totoidzokera munin'ina akafanana neobva atouya wototi albva atouya kazini isakatozara kana nambuya varimo. Hey, ndo mapindura maita kudhara. Ndo zvataitoita. Yanga tisaka toikanganisa vanhu vaiuya ndo vakatoikanganisa zvavo otherwise muchitaura muri mapinzana makunotaura futi uko kana idzo mari kwakusina remit kamari mutaitumira mari kumusha sei taitenga mabhaibhiri akazara kumusha mari uchivhura bhaibhiri peji yega yega uchiisa mari uchiisa manotes wotumira kumusha wotichivhura vhesi rakati timuise mari kumbe aiwa zvekutumira zvewestern union zvakanga zvisina kuwandirwa kutumira mari kwaeasy mazuva ano zvawandisa but nguva yedu isu zvainge ndosaka maapps azowanda isu taitotumira mari nemabhuku mari nechii pasuri yosvika kumba munhu ototora mari mubhuku ndozati kudhara imi vanhu vaishandisirana mapepa like mapepa enyu mutondipawo ndotonotsvaga basa rangu kwanototsvaga basa ndinonzi Nyamiti Dhiki ndorine zita rangu koko ndichitoshanda muri Nyamiti Dhiki muri kushanda kwamunoshandawo tichiya mapepa ipapa tese tinototi ndichitobva kwangu kuka kunight shift ndototi motondifonera kuti ndiri kunonoka mukoma wangu enda uchiti ndotonokuklokera in kubasa kwako usati wasvika ndopfuurawo zvangu ndoenda kana so it was tatikabatana anyway mabakabatana ko uroyi wakazobvepiko uroyi handisi kuziva vari kuhuita ina hangu handisi kunyatsoona nekuti handisi kuzviziva aiwa mungazvizivi kana musimba zviri pati uroyi uzere mufunge uzere uroyi wazara wokunotiko noti mukatisati uroyi wachinatsvaga kutanga izvozvi asi wakatanga kudhara noti kune vamwe vanochema tanzi vanhu vaitoripota hanzi vaingoona home office ndosvika muma pako watoripota kunzi uyu hana mapepa wototobva hapana kana kumboti kubatana handi taicheya marooms pataigara vanhu ka neshamwari yako mukomana wangu anotouya totorara iwe ukatogarapo wotoenda unorara uko shamwari hatina dzimba tine ma1 room toita sei ngoma botaitodyiwa shamwari yototi kana imboenda kutoilet ukwewe ndo shamwari wataira waurira itiko zvino kuda vakazoya hedu so ave kuroya vamhenu ko zvinokwazara kuko uroyi oga memwana kungodza kudai so vanototi haikona mani unochaya kuti saka ndochiko ichochi ndochi munoziva kuti ndakatozokombera Nyamiti Dhiki ndakatozitasa South Africa kaita igara itsuka neUK ka ndikati South Africa inove imoza South Africa kune munhu Nyamiki South Africa kune munhu Nyamiti kune zvokutamba muzimba but vanhu vaitoudzana magrupu ekuti ecommunity aya vanhu vaitaura kuti guys muchenjere pakati ndipo pakamira mota iri kututa vanhu nanhasi vanoudzana hakuna munhu aenda nehome office kunoti apa pazere pane zvimukuku zviri kugara vanhu vakawanda kuseri kwese kunemotuta pane hobho vanhu hakuna vanhu vaitovudzana kutonyeurirana kunoku vakatokugara pasi kutaipa matsamba kudai kuti rikatise kuhome office kuti uyu hana bepa rakati kana kuti uyu azopinda nemumvura kana kuti uyu kuzama chete kuti vaparadzi ichokwadi handifungi kuti mazimba munomu handifunge kuti vanombofonerana chaizvo kutyisidzirana chaiko vanofona musangoti kutyisidzirana vanotofona Nyamiti mirai ndingokuri ndidai asi ndoda munhu akachanga makangwara kumasure uku but pamasure apa paya nsangopinda madhenzi angu ekuti amalive mubhazi muri kurimemba paya ndichagara uko ndise malive mubhazi paya ndichangopinda pane pandakabhonisana navamwe anti so vachingodigara vachitaura zvangu kuti malive mubhazi muri kuibata nyaya chati ndati mungobvumira ndoti mupinde panyaya dzasingaiipapo paya vamwe vakabata foni vakafonera bhosi wangu inini pano bhosi wangu akarekodha call munoziva
zvikanzi vachidza bhosi vangu zvikanzi muri kuzviziva here kuti vanga vane criminal record bhosi vangu vaine record apa they don't know relationship yangu nabhosi wangu uyu muri kunzwa they didn't know the relationship kungofarisa chete zvikanzi bhosi vangu airekodha zvikanzi musana vane criminal record vakambobudisa futi kuSouth Africa chibutsira munhu achidai chidai apa bhosi vangu knows everything remember tine ukama ihama yangu tine ukama iri hama andona havasi kuziva nambotaura pano vari kumuudza ari kurekodha. Oh, it happens. Zvinoita anyway, iso takagara edu even zita muri kuona iri guys. We used my nicknames. We never used the correct names because taiziva tinongoida kutozvikavha anyway. But handiri kuona hangu vanhu vese ma2K ndo vane that vane kamwe zvakasiyana nekuuya kwatikaita. Ndiri kuzviona. Handisifunga kuti munhu mukuru vakatsvaga kukambani vakwadeshanda vakafona kavarekodha muri kunzwa ndobva iye akakanyarira vachiteerera because akanipa recording ati vachitaura apedza ndobva ati alright so my sister do you think iwewe munhu wakapinda muno ndifunga une makore uri muno munhu anobuda kubva kuSouth Africa okwira ndege oya kuno mapepa oenda kuhome office kuti akwire ndege anenge ane visa pasina kuvherifira mapepa sewa zvikanzi aiwa chindwai zvakaita munhu imanje handina kuda kuibudisa audio iyi because munhu yakadzenga onwa manje kuti vakumuchinjira vakufamba naye manje nehama yangu yatika akabva takatwai aiwa ndati ndikutipe kuti ndivana nditite nhingi apurasina chi ava pasipepasi handoni avamudzvanya vakataka iwewe your reason for calling what was the reason for calling wanga uchidei handoni wanga uchidei what was the reason for calling zvikanzi apa zvakaitika ndakambenge ndapinda mutown ndine service user hani muri kuona because incident iyo inyamitika ndakatoinzwa anti vachitaura kuti aone pamutown akapfeka zveorange and it was true ndakatopinda McDonald's ndandine service user anti inini ndeta supported living anti kubva kudhara vachipinda muno kwese kwandongoishanda angori masupported living supported living atipfeke uniform hani munozviziva because tinenge tine vanhu vanozvifambira tine vanhu vanozviendera kuchikoro hatina vanhu vekunzi vanoklinwa mabhamps avo masuka madoti hatina vanhu ivavo handi vazviona so aenda kuchikoro ndaive neservices yangu yaenda kucollege saka ndaenda naye college handimaona indinozvigarira hangu pai mukafeteria iye ari muklasi kana tinogara muklasi momo paside pake kana apedza college yake tobuda topinda nemacdonalds ndinenge ndine kadhi rake remamanikeras ati topinda maniki mumacdonalds anda macdonalds ka otenga todya chikafu saka ndakatopfeka outfit yangu yeorange zveshuwa ndichibva naye apa munoziva maservice user handiti varungu vhudzi ravo mose zvarengeirani vakatotaura pasitudio vakaita vakati angane vhudzi rakati nyangara ane service user akapfeka zveorange ende ndandakapfeka zveorange that day iroro but ndakazviignowa hanimona so pane munhu wemuno mupeterborough akasangana neni mutown ndichifambira nemunhu wangu akatondiona hanimona ationa munhu uyu akatora mapicture ndizvifambira ndichinopinda mumacdonalds ndine service user yangu iyi akatora picture akasendera anti ava anti ndi vakazenge vodzoka vachidini vachitaura muskiri vachitaura muno muchitaura palife kuti ndamboona akadai hanzi anga nhema dzaakazoreva nhema anga achiita life handiwana achifamba mutown havana kuziva ukama hwangu kuti ndikangobaya live vanhu vese ava even ikoko vanondifollowa kana saka ndekukindenyameti ndikangobaya live obviously noona hapana patikaita live ndiri kubaza neiva because vanotoona timaona kuti kune ndikinde ndotopa because vanhu vangu tiri hama handiwana ihama dzangu saka ndikatifollowa kutouya kuno kutowirirana kutopa ukama hwedu handimanzvona so kwakutsvaka zvese vakazoti vakunyatsa kumisa pakona vamisa pakona manje vamupresa pakona handiwana akaona kuti mubvudza ichadairiki akurasira mhosva kuna anta vakati aiwa ini andiva kutaura tivazivi handika tongovaziva ngoondorwa pasocial media iwe ndowaya nenyaya pedza nyaya yako tatora manamba tatora handika going to report to the police ndopakabva adini adropako so ndosaka ndichada kuti kureverana vanhu vaye vanoreverana imagine tidenakandikudze chokwadi ndangoemploywa elsewhere kune munhu hameno anenge achikodini plus pamwe zvechokwadi ndakabaya iri life yacho hameno handiwazvona tikadei takasvika papi
Yes. Andibazwana. So kureva vanhu vanototaura variko vaziva uroi huripo vanotonyora, and I'm not the only one wokuti ungadzanzi wazodai. So kune vanhu vakawanda vatochemberera muno vane ma20 years vanogara ini ndosana vanhu vakawanda vanozosati kuti chandakamboitirwa rimwe gore ndakambovekwa nehome office usiku ndakavata ndarevegwa tadzaiwanda kupi kupi tichidini vachiripotegwa nevamwe kuti pakati izvozvi mukatasa chinyabitika right now home office yakuziva kuti kune vanhu kune anonzi mafake marriages, kune anonzi machii, mukada kuedza kuzvitsvaga mukada kuedza kuzvitsvaga zvakabuda nemisu ndiso vanhu vairipotatiza vanhu vekuhome office munozviona. Hakuna home office yaizobofembera kuti izoziva kuti kune vanhu vari kudai kudai vakazviziva sei. Vanhu vaingopinda muno machiti akapinda vachipinda vari bvudzi nasisi vakacheta vopinda vakadaro. Aiwa, vakawanda vezera redu havanambogara nevarume vakachata navo, vaigara kumabasa. Yes. Zvikatongobudirira zvazvingori zvemapepa. Anyway, maita basa namboshare. Natasha, all right, Dick, thank you very much. Aiwa zvendataka. Iwe unogozoti I don't think kuti vanhu ini ndichikuudza kuti record ndakati ndichito ndobva ndondifonera mai angu zvikanzi uripi uyai kuno ndichisvika kudai zvikanzi hey ndafona because taitozviziva tatambenge takatombozvitaura kumasure paitika malive emabhazi angu dini achitoti munoziva kuti chii hazvishamisi one day tichirisiva makozi evanhu ava ndikati very much possible akazonditi uyai haana kundiudza nemuromo audio anga akadorekodha akati nzwai ndiani iri voice handisi kurisiva handiwana but arekodha namba anayo hake namba yakuti tracewo tione kuti namba chirubva nekupita takutsaka ifona haichapindi tindotoga kuti ndiani. So Natasha usati twanzi makakuta mnyamba nevanhu no I'm not the only one. I am not the only one. Number 2 yekutanga ndakazotaura iyai handisika I got an apology me from home office. I got an apology from home office. Yakunditi we are very sorry. Hanimona paita vanhu vakanga varipota vachiti uyu Kelushu akapinda nebackdoor. Ndizvo zvinhu zvakaitika handisa zvepasi pemuti ndikaiti kazvitaura pano handika kwanzi uyu mwana yake akapinda nepasi pe akaita zvoku I don't know pakataurwa a lot zvazvakanyorwa mutsamba ndichaitsvaga mina ndigokitsvaga tsamba iyoyo hanimona yakauya pakatanga pauya tsamba ndikaignora pakazoya email handimaona ndikanzi ndobva ndangoti no problem zvikanzi ari kunzi you've got you want to believe kuti pari kunzi pakazodididi hambene zvo zvokunzi mwana akapinzwa zvisiri pamutemo chichi. Can you please give us the relevant papers and what not? I attached everything zvese ndikaticha zvese kubva kuma-adoption papers matsamba and everything ikaprovide nemafoni number zvese ndakavapa and I would like to believe kuti vakaverify and vakafona because yakazodzoka apology. Saka musati zvinhu zvokunyepa asi zvinhu zvokunyepa zvinhu zvechokwadi zvakatoitika muno kuhome office chaiko kwete kuti kuna bositete nekuhome office ndoko vakatotangira vachiripota mwana uyu Kelushu katozonzi ndakutonzi do you want mwana anoda counseling here hamene zvonenge vakutaura you want counseling for child what support chichi da kutopiwa vanhamba nechichi hanimaona ndikati no we are okay we are fine. Saka zvakatoitika hazvizvo kutoboti kunyepa noti chii aiwa haasi Ketina daku handidi kunyepa ipapo handidi kureva nhema it's not Ketina haasi Ketina because zvakaitika ndichangouya haasi Ketina ndichangouya haasi tomboti Ketina ti handidi kunyepawo haasi Ketina haasi ndandichangoouya ipapo ndinozviziva vanhu vakazviita I know and munoziva kuti zvandinogara ndichikudzai zvinoita Mwari mina ndikudze zvakazoitika ndakazvitaura pano vanhu havana kuzvitora serious ndikazvitaura kutika chi2 hanimaona kasi ndipoma musinganditori serious hanimaona chakaitika ndechekuti pavanhu ava vakanyora matsamba aya pane one anti it was a trio antika pane one akazonyatsokubuda ega dhaisi handina kunzwa zvemakuhwa ine ndakufunga zvemakuhwa ndotoziva nyaya yacho feya yakairi trio one came akati inini I did not want to be part and parcel of this ndakaramba I stayed away zvichirongwa I was there itaimeti dzenyu itaimeti trio yakasara kwabuda one ikasara vave 2
moziva zvandikutaura pacha musingazivi pasocial media mukuchiziva maizviona pasocial media iyo media akambondiripotera guys tingataura zvimwe hana media aingotaura chongotaura pasocial media pachingotaura pasocial media aingotati ndakazoripota kupolisi hamuchizivi kai anambokudzai ndakazoripota kupolisi tikavafonera ndine polisi handambokudzai imi pana pamuchizivi ndikanodzine polisi if anything pangautafutiri mwesarakwe anytime conductors come back here to us ndakazovafondera ndine polisi kuti vanyarire kutaura nezvangu ndaenda kupolisi because I was still new in the country kaenda kupolisi vakafonderwa nepolisi ndinavo ndine mapurisa ini hamuziva ndamboenga zvitaura pano ndakangozvinyararira ndakatozvitaura ndikakudzai wani hatisisi nyaya yekuti ndakaudzwa ndakati paus 3 akauya akati simeni please pardon me nachati ndinawo mufoni mangu machatsi ese maaudio zvirimo akati I did not want to be part and parcel ndipo pandakaramba inini panga patanga tasvika apa panga pasvika pa extent ndipo pandakati no guys it's not this serious andika this is and akagara takatondiza kuti you know what they will come be very ready and be very careful because matsamba akatonyorwa akagara tondiona ndikatomuti hakuna tsamba inouya wangu zvikadzida kuti ndikupire mugari makaziva handina kumudza kuti ndakaireceiva haasi makuwa kana kuti china kana chikudini wanike because pekutanga panga pambobuda nyaya one of the person pambobuda nyaya kuti ngati pandaitaura nyaya kuti handakambokudza nyaya kuti ndakamboshayiwa social worker wake ndisingasazivi kuti akaindepi handakambokudza nyaya yacho ndakamboshayiwa social worker wake akaindepi because nyaya dzochene it's a long process zviri zvandakazitanga kudhara but nenyaya kuti paita mahiccups unoenda kukoti ndakasina plan dzokuti ndozomboya ndaimboita zvinhu zvazvo ndakazenge ndazombostopa hanimona asi zviri hafu and lucky enough kumakoti vakuya havarasi zvinhu izvi vanenge vanazvo hanimona saka havarasi ndakazongogona kuti pandakatanga kuita prosekuya kunoka ndakanga ndatombonyeurigora mwembuya zvikanzi no zvaunogona kuita mati ndine munhu andoziva chitegai ndikuudzei ndine munhu andoziva anogona kugadzira tochinja birth here something like tochinja togadzira birth here things like that ndogona kuitira inini handiona ndikati zvikanzi zvitori izi ndavaudza kuti process yakatanga kudhara payatovera itina kutanga tochei kumaend but handichauchi social number dzichauka ngati yafoni number handichadzioni iye ane time asingandifoneri saka ndiye munhu anokwanisa kuti aprocesse nyaya dzedza apedzise ndomuwana kupi handichazivi ndobva ndaita mistake ndobva ndaconfida ndichiudza somebody else wamwe mai anoona ndaudza mai ava vakazenge vakunditi ndinokwanisa kugadzira ivo ndonyakusajesta that but ndobva ndatora pamazita emwana anoona zvikanzi ndipe mazita emwana zvese ndigadzira ndine munhu andoziva ndobva ndavapa guess what the next thing ndakaona mazita emwana vanga vati ndipe kunoka akubuda kwaLulu Edwards handisina zvinhu zvokunyepa ini ndikataura zvinhu zvechokwadi nehondo dzangu ndakadzigwa muno papers ndakadzigwa hondo ndakadzigwa muno hondo asi ndakadzigwa dzangu hondo ndakadzigwa nemunamato kutaura chokwadi pamberi paMwari kudai ndopika kudai naMwari hondo dzangu ndakadzigwa kuti ndimazikunde maziro yaya ndakakunda nemunamato because ndaitozoti ndakakomberedzwa nevanhu vandaidya navo ndaizviziva ndaitozviziva kuti ndakakomberedzwa pakaipa patakamira vari kutoda kutonga ndiri pasi apa ndachendakakanganisa handizvo zviri kuitika izvani it's not me I was not even part and parcel yangu mhosva ndeyekungoti ndatadza kuita zvazvaifunga kuti zvitwe panguva iyoyo chete ndakatoonedza kuti nemunamato ini ndandisingavati ndiri mudepression yandaipiwa namiti asi ndaipfugama ndichinamati ndichitaura naMwari chendaona kuti Mwari honai pandamosvika ndopazvasvika herapo munhu akauya fair life akandiudza yakauya ichibuda fanya nemastartup yo don't write people's names here shiriro kwakupisa mashira yako evhulamuro wangu ndaingoona yetsatozobora ndaingoti handishuriri endeka ndiorunakagarapo obora muro wangu kungoti vanhu munenge musingazivi chete munenge musingazivi vanhu sometimes they defend nekudai vanenge vasinga thank you Chantel vanhu vanenge vasingazivi chokwadi chiri icho chiziva iye nemuridzi chokwadi nechicho chiziva naivo vanenge vachiziva chokwadi but tino problem yekuti nice kuvanhu but mukati medu mutiri takaora nice kuvanhu ndo chokwadi chacho chiripo
handisi kutaura zvinhu zvepasi mutenda kudi guys zvinhu zvechokwadi cheko zvacho kwandiri pandaikudzai ndakapinda mudepression paipai muti ndaikudzai ndezvinhu zvekunyepa pandaikudzai ndakapinda mudepression ndasingazivi chinonzi depression ini but ndakachiexperiensa chinhu chokuti ndasingasadi kubika ndichida kungovata ndandave mumudhi yangu ndega inini vanhu ndikabvunza vanhu vonditi pamwe ndizvo zvokuti muri kufunga mhuri muchangopinda muno muchiti ndichitaura kuti no man nditori kune mwe ndikandangochema nditangochema ndiri ndega pamwe nditangochema chandochema ndiri munhingiri ndakachamisika muti munyoro munhu akanditi ndipe ndikubatsire handika zviri kuitwa nevakawanda ndobva ndakupa zita remwana handiwana neseneme yemwana handiti neid yemwana yekusa ndakaona zvakukandwa neghost and then eventually I knew where it was coming from, right? Because munhu wana akanga ndiye akanga ndi approacha handiwana achiti ndine munhu wekuziva lucky munoziva kuti chii zvinoita mwari soka mwana anongoshamisa lucky enough I did not go through with that hani muri kuona nyende ndakaita kunge zvinhu zvokudii but guys zvakaitika one day handika saka ndandaudza ivo handiti inyaya yanga ichingodiskasa kumba uku handi saka manje vanhu pachona tomuwana kupi but kune munhu tokudiscasa kumba handi kune munhu ati zvakazvika murume uno but it's very dangerous, don't do that because ukabatwa ifraud murume wangu ndiye akatinyatsodaro akati ifraud ndikati manje todini zvikanzi munoziva chi hamuzivi ni guys ava vana muzati vana mambovapira nyaya yekuti ndikuda kuenda ku-UK so vana vateve ne-excitement havasati vambouya ku-UK vateve ne-excitement kuti ku-UK vachakutarati aiwa kana zvatadza zvinongotadziwa pana noenda munongoenda moti munorova kana tigore modzoka hanimona vana varikuda kuzvinzwa havasi kuzviziva havasi kuziva kuti kunokandirisa kana no we want to go apa vana vanenge vatinoudza neshamwa dzekuchikoro you know zvinhu zvakadaro and everything hanimona vanga vatinoudza neshamwa dzavo zvikanzi vatodaro paipai vanoda kutakuvaudza kuti ndozvitogwana nditi vanatikakana nditikana mamaidi ndobva ndati oright tsvagai nhamba idzodzo because pasina nhamba idzodzo ndidiva kuti zvinhu ngazvitwe zviri straight forward ningi process yanga yakumapena hanimona ngazvingoitwe zvinhu zviri straight forward handizi kuti chii chakaitika vana vaenda vakanga kuita shungu dzekufamba vachitsvaga kuti manje nhamba dzowangwepiwa dzoti ndachinja foni handichine nhamba dzakanda nefoni hanimona mugati musanyore masteva apasina one day Kelly wacho ndiyakaya nechimwe chibhuku so saka mamwe nemapepa hobo andi musati murume wangu you know guys taita zvezve politics enodana boziva izvi aiti zvinhu zvibokoko saka uine mapepa akawanda kati macardbox hobo zvakaiswa mugaraji handi vakaenda kunotsvaga pepai vakatanga kuenda kunotsvagwa chinofedekio ke ndobva nanonga chinotibhuku so chaive nacho ndobva aine chinotibhuku chake chakudharadhara ndobva mamwe nemafoni numbers akawanda hanimona ndobva ti mama ndawana chibhuku ichi hanimona hamuna here mafoni number muchibhuku mene ndione sereyera ririmo ndobva ndati after 3 years phone number idzi dzichiri kushanda ndobva ndatodzibaya ndobva ndoti hello ndobva ndotiwo I was also looking for your number because I used to have the old number ndokusangana kwatakaita naye batasishaweka vandomusanangurira kuti this 1 2 3 things chichichichi parodiwa tsamba yakati ndoyasara zvikanzi makaenda koti ndikati kurikwana uri kurodiwa iwewe so ndobva nditi email me andika mapepa iwayo then kana kodetawe I'll come hanambonetsa guys from there hanazombonetsa ndakabva tangoita process ndobva ndatomtumira mari ndobva tongoya zvatongoitwa ka1 chitongopiwa ipapo mapepa ndichitopiwa hanimona saka ndakaya nezvinhu zvakazvingo straight forward so even when they requested I just emailed them everything and they were like we are very sorry if you want people protect never to protect bobo imomo hanimona zvinhu kuti toda kuprotecta chivi akati ndikangoti no we are okay saka zvinhu zvakatoitika ini pano mazimba anotoroya tinotoroya takadai so tinotoripoterana and I would like to believe I am not the only one guys vakawanda I am not the only one chirega ndikuudze imwe kune dzimwe nyaya dzekuti nesingadi kutaura hanimona asi dzinenge dziri nyaya dzakatoitika tine mumwe wedu ari pano handiya haasi socialite angori munhu anofolo munhu wekutodaro munhu wedu wekutodaro Susan nyaya unoiziva a few of the people in the comment section nyaya munoiziva handika inyaya yakaitika audza friend yake kuafrica audza kuti shama ndawana COS
handi saka ndadai kutaura chokwadi guys vanhu vakawanda ndakuda kusara zvangu chokwadi pamberi paMwari maCOS akati wandei handika vamwe vaipinda vari hanzvadzi nehanzvadzi vamwe vaipinda zvikiribidi zvakangosiyana siyana changa chiri chikuru kwakuri kungopinda handi vanhu vaingopinda nenzira dzavaipinda nadzo hanomaona ndobva audza Nikiri audza shamwari yake ndobva amuudza kuti panhingi pacertificate apa handiona ndadai munoziva kuti mukuafrica guys muza chokwadi macertificate aya mamwe ekutanga aigadzigwa imi muza chokwadi guys aigadzigwa macertificate aya akati ndagadzira ndadai ndobva audza bhururu ndobva auya muno akagara muno 2 years itori nyaya iyi yatiri kutotaura izvozvo right now akagara muno 2 years achienda kubasa zvakanaka one day ndobva ngoritsipa tsamba nyaya muri kuiziva vanhu vari mucomment section pamwe iye arimo handiziti arimo here mucomment section ndobva ngoritsipa tsamba zvikanzi we have received an email handika from someone who said certificate rako exactly zvakaudza bhuru wake achioneka bhuru wake akauya kuno handika auya kuno akaramba achitokomeketa nabhuru wake haana zati bhururu akabatirira kuti wakutoenda wakutodai so zvikanzi can you please tell us where you got that certificate akabuda ziya akandifonera akafonera vamwe vanhu vakafonera akati ndoita sei ndikusaza tisingazvitaure hedu panapa hanimaona because tichingoti tisingadi kuita mabhifu and stuff like that akandifonera akatiita sei apadhuta akufunga apiwa akanzi chiisozeni akanzi how many days akanzi to respond within 14 days here kana 7 days hachazivi but akandopiwa period yekurespond hanimaona ndobva ndamuchinini huona chitobata Harare ndokuneti pazvinhu ndosaka bva tapinda painternet testa kubatsirana munhu atovine 2 years atopinda gore chi3 ari muno guys home office zvainoita hanimaona yakangozochipfumanise chirimo ndobva ati ndobva ndatapinda painternet tikati no fona uku ita zvekufona handiona and tell them the truth handiona kana pane way yavanogona kuita kuti vaconfirme kuti wakariwana ikoko akasiyana anenge akasiyana siyana iwowo ndoti obvious ravari kuziva certificate neriri rachisiyana pakuverifya kwavaita vataura kuti zvechokwadi nderepano handiona bata afona zvechokwadi akafona akasangana nemunhu akanyatsotaura akahwitaura nyaya yake yese akanzwisiswa munhu akati problem ikuitika ndeyekuti handitika akati zvinhu izvi okay ndandichakwanisa kuupdatera musystem but musystem iwahumbu zvikanzi dei yanga iri musystem I was going to update manje ndo update sei haumu munoda kuti papasisina way yatakatasara naye ndeyekuita sei kutsvaga mali yeimmigration yemuno aya ndo zvatakazoita hazvo zvokuti tingotaura kuti zvokudza okay immigration let FXCOS in noitika paimmigration zviya guys poshiposhi vanhu vanenge vachitsvaga zvokutaura chete andiona iwe hauna kumboizwa mbiri yangu yatenda kusimene kwaine FXCOS wozvibvunza kuti nhari kumhanyisa narration yakadaro akakwana here akakwana andi COS unonipiwa kuhome office unozopinda naro sei inoriri fake saka asikambomhanya kadarisheni uchikuziva ndikasiya vanhu vachitaura zvavaida payakambomhanya nzi pakaita COS refake you still remember posh iwewe payakatsviridza yakatomhanya kunzi vati fake COS and I kept quiet ini ndomborega kana vachitaura zvavada ndozotaura nenguva yangu zvikanzi fake COS rinopinda sei muno because rinoenda unopiwa vachisa kuhome office kune vanenge vakabata COS racho vanokupa sei hazviiti kuti upiwe visa COS achiboni hazviiti because ndivo vanomagadzira maCOS acho saka vanokupa fake sei but yakamanya pasocial media kuti fake COS takazoita zvemusikana ye takazoita zvemalawyers zvemunini wangu iye zvemalawyers tikaita zvemabhishop aya ekumarokesheni aya ekumaarea kwamunogara zvameya wekwamunogara kuti vanyore matsamba ari strong hanzi ndakatengeswa katatu zviri zvokunyeka thank you gaindivhurire foni vakambotengeswa foni naye hamusataure zvenyu mazita nguva yamutudze nyaya hatingotaura vakambotengeswa uyai mune mishonga ndezvokunyepa nze vanenge vachingovhundutsirana havabvundusiri vanotonyora nezvechokwadi zviya sezvokunyeka asi zvokunyepa UK haungapindiri nefeki COS hazviiti because the second COS rinotobva kuhome office there is no way and more
vanoda fona tinzwewo. Hakuna guys kana kuti kudini, hakuna inini vanoita zvangu kungoti vanhu tisingatauri dzimwe zvinhu nengo zvinoti ndikuchengeta runyara. What's this? Hands dzokurodza vakati vabatoni ndataura kana kambota zvatukuta nyaya dzemari zimbabwe dzanoripota saka vamwe vachiti nyamitongo chero vamwe vachara mapinduro avakaita kudhara like the way avairarama kudhara chipinda kuno mutaidai ndobva ndachiko saka uroyi zvamaishanda zvakanaka kudai uroyi wavepo mazano kuma wakabvepi tikati ndoshamisika vamwe vakati vanhu havani vachimbovhundusira they don't report ndikati chirega ndikudzei inini ndakambozvitaura in passing but now yestaura in detail saka ndanda kuvaudza zvakaitika in detail. And man, only in the name of, but in the never tell me that you know one man. And I deceive je go home office papa mistake yakaita mbuya lala yekutumira ikurisamba chose mwana vane chava kakanga machino one ndoda kushtaura nasi ndogona kuchiproof pafoni yangu because email haichinji vanhu zvanokuzaiti vanhu vakaoma vanhu vari munenge musingazivi chete sometimes munokuzirira because nenge musinganyatsoziva madetailed ehunhu sometimes wevamwe vanhu because they are good at hiding. Anomaona ndandakataimira handiti munhu akanditi ndipe madetails ndine munhu wandinaye anogona kugadzira pachisvika muri kuziva ndandakamirira muri kuziva 2023 andakauya ndichiya kuzoshanya paya pandakauya ndichiya kuzoshanya paya pandakauya kuzoshanya paya andika the same person iyeyu akabudisa madetails emwana akakundikaenda pasi pebhasi akufunga kuti ndakazoenderera mberi neplan yake andimaona asingazoti pakazoita change of plans andimaona the same person approached me akati ndine mapepa ndoda kupa chisimeda akabvi kushanda shandai akanipa maoriginal certificates ake ndinawo andimaona zvikanzi monotsvaga basa nemacertificates angu aya ndika-aplya ini ndinetane macertificates anasvika mwana achiri kungotopinduka apa achiri kunzi kuita basa recomplex ke uya kuno chichi ndikashandisa mazita avo zvese ndichisubmita macertificate ndichinzi unokwanisa kuzvitora macertificates angu but the same person anga kunondikandira pasi pebhasi uku akuda kukandira pasi pebhasi kuhome office. Peter Stappert, guys. Peter Stappert. And more. Nditori ne certificate ndikona kuvhurira email ipapa ku Indeed ipapa muone because ndakazengenda apply akandishandisa mapepa ake. And more. Ndakazengenda apply ngesambipa ake kangandisira. Thank you muroro wangu Mr. Salisho. Ndakazengenda shandisa mwana apply ngesambipa mapepa ake. Aya akangandipa ini zvese macertificates zvese ndinadzo zvese dutu kudai akandipari zvese but I kept quiet achibita mashura apa ndikayaramba ndakati zi but ndina because remember ndakazengeta mafotocopies ndikazomaforda kuzomusendera mapapers akauya achitishandisa pangu aya guys lucky enough munozozviita mwari uyu munozozviita mwari chinzwai pandakati kumba kwamukoma Gordon uko ndichigara mumba kwamukoma Gordon uko andika mapepa yauya ndichiapply hanimoona munozati munhu akaramba kuti ndichandisa mapepa aya ndiani ndimai Gordon ndimai Maya kana varipo ngavabudikire mucomment section mai Maya vakachinamata one day tichinamata one day mai Maya vakati mwari vari kutaura sisimeli deletai maapplication amakaisa nemacertificate asiri yenyu ndikatombovatsamwira ko mai Maya vari kuti ndidelete sei mai Maya kana varipo ngavabude mucomment section muvataura vakati simeli please can you please delete those mandikiri maapplication esa amaita deletai mwari vari kutaura kuti it's a no. Thank you Ruchido. Mwari vari kutaura kuti it's a no, you cannot use these papers, it's a no. Mwari vari kuramba mukaita naro mukachondikati apana chione zvazvinoita guys zvazvinoita ndanga ndiri kutopindurwa for my interviews ndikurangarira one day guys munoziva soka mwari uyu mwari musamunamata hedu asi anotinunura pane nguva dzimwe zvatinge tisingaoni zviri kumberi ndikurangarira one day pascheduliwa interview yepa teams interview yascheduliwa apa nandiri kumba kwaimwe sister muri kuona chero vachiona malive akazati ndoktora chokwadi handisi kunyepa interview yanga yascheduliwa
ndichipanga kuona ndichipanga kuita interview ndiri kumba kwa mwe sister ndobva ndatova sisi kwauya kwanzi pane interview nguva dzakati pati ina pachada isivakane zvoke ndikati michinipindirai pateams apa painterview zvikanzi aiwa ndongopinda sei because first vanenge vakabata chi vanenge vakabata certificate vakatumira inoonekwa kuti handisirini ndikati ndondoonekwa kuti handisirini harimona because pese mwana tine mhino hombe honai mhino dzirapa chichichi hazvienderani asi si vakajamuka vakati kana ndinotaurachokwanabe pamberi pamwari panguva iyoyo sisi vakati kumba kwavo panguva iyoyo vakaramba vakati no let this one pass kana chinyepa bhabudati ndikunyepa apa sisi vadangani navo panguva iyoyo maitawa taura nezita kana chinyepa maitawa vatiri kumba kwavo handika vakatotiti no let this one pass murungu agofona achifona vandirambidza vakati no my gut feeling ivo vakatozvifirawo vakati mweya wangu wekuti let this one pass because itimsika 1-on-1 face ndikungoti face iri papepa iyi very beautiful face tete face ine mhino yakatipo inine mhino dzangu dzakatipo hanimona ndikati chipinda isi munogona kuansa makwesheni achabvunzwa ipapa makagara muri chipinda izvi tiri kuti kubatsirana pacheduka izvo ndandakateiwa guys ndandiri pachikirimbani ndakateiwa ndikati ndakachita inini interview zvikanzi ainga ndingambopindi vakajamuka ndikati saka ndipinda sei mwana webhawa handina chandikutombetaafana because apachatakaita we did not do anything saka ndiri kuzvitaura handina chandakaita we did not do go ahead ndozvatiri kutaura because hatina chatakaita no fraud was committed hapana takaita so no fraud was committed don't worry kuti ndakaenda kubasa takazodai ndopawaiti hakuna fraud yakakomutokoza hakuna chakaitika vakaramba vakati no zvikanzi pinda ndikati no zvikanzi ignore do not answer ndokuzongopera kwazvakaita ndobva ndangozoramba kudaira andazongodaira munhu yachingofona chingoti akatesa email kuti ndochinja here date ndokupa rimwe date interview ndofunga vaitoda vanhu zviri serious ndikasvika pakungoignore kusvika ngoona kuti vanhu havachadairi foni vaneta hanimoona do you have proof kuti ndichinawo mwene wepawa do you have proof kuti ndichinawo handisi dofo wangu do you have kuti ndiri proof ndichinawo I'm very safe ndakamudzosera kainauye ndikamusendera kana ari yekuti ndakangochengetawo zvimadai zvakangodai zvezvi zvimanikiri but hauna proof do you have proof yekuti munoti now hamuna proof musayangini kana musingadi kutepa nyaya pana paingobvai guys because ndichandi kutaura ndochokwadi anonyora handisini because I never used anyone's papers and andambofera ndakachanda ndopazinganzi simeni vanga makaiwa ruma yakabuda pafacebook inanzi hey simeni vakachanda I never worked anyway because takabva tangotyira mai maya vakabva takangonamata vakati mwari vatakabva tatongozvisiya akazenga azongogarawo zvavo ari apa kusvikira vazodzoka kwanga vaenda kuzimbabwe tikavati tipei titumire tikatumira mapepa avo ndochokwadi chiripo as you tented of the email and I understood you misunderstood my dear inotara nyaya yakatoitika guys ende hamundisitokutara nyaya yangu because ini ndoyadzosa zvandichitoita ndochokwadi chicho chitoripo ndaitive ndakatoteiwa ndaida kutonyudzwa ndaida kutonyudzwa lucky ikatofamba ruma muri kuziva pasocial media yakatongofamba ruma pepachinzi simeni vakaenda kubasa vakashanda I never went anyway pandakauya papai mukoma Gordon vakanotora leave kubasa kwavo remember the idea ndanga ndauya kuzoshanya handiona so I really wanted kuti ndione nzvimbo vakanotora leave kubasa kwavo ndofunga mwedzi wese kandaito tikatombotenderera chifamba kana mai vaya varipo taifamba tichitenderera chidini tichiona nzvimbo kana vasipo ndofamba namukoma Gordon tichienda kune vamwe madhayari kudzimba takatendera kumadhayari akawanda tichienda kumadhayari zai tichindorara kotodzoka mangwana tichidai handimaona asi pakanzi vaishanda mvura ndakashandai I never worked anyway kusvika ndidzoke nditori handichakwanisi ndingataura team it's now ifamily yangu now because iyava family yangu akatanga ari madhaya tisangana pano yakazita family yangu pandakauya paya handina since my great world ndati mai maya vakanamata vakapegwa namwari vakazviramba vakazviramba ndokuziya kwatakati ndobva ndazongosiya zvikanzi ndobva ndasheya nyaya iyi
vanhu vakanga vachiziva. I think some of my sisters 4 varipo panapa. Ndobva ndashiya nyaya ndikati guys so zvikanzi maida kuenda ndikati ndati ndinde kubasa zvendinodai semunhu anga auya zvikanzi no. Guess what, the following day ndobva ndafuma one of my sisters iye akatotumira riri card achiti endai munoita kana yanga iri shopping yava chida kuitira izvozvo go and do shopping. Akandisendera card ranga rine 1,500 pounds arimo mucomment section. Akatondisendera akati vapei. And then these other sisters vamwe varipo sister andika vakatumira I think 500 vakabva vatopiwa account number vakatumira 500. Ndofunga ndakadzidza mari yasvika kuma 3,800 kana kuti 4,000 if I'm not mistaken. My sisters angu vati you don't do that. We'll give you. Mwedoibva musafambise zvisiri izvo. Musafambise zvinhu ndati maitawa vakaramba kuti handisi kupinda pateams meeting. Ndavakumbira pinda nefeseni vakati munodza kwanza vakati no. Taura izvo ndandikutaura guys musachindiudze nyaya. Ndinozosvika zvisiri izvo. Nyaya ngaisvike sezvairi nokuti chokwadi. Kana ichisvika ngaisvike sezvairi because is the truth. Ngaibvi kusvika yakanyepiwa kana kuti yakabvisiwa kana kuti yakaexaggeratwa. Ngaisvike sezvairi nyaya. Kana ichisvika because ichokwadi. Hatisi kunyepa. Ini teams ya meeting yauya ichinzi koda kuitwa interview yemunhu anga ari papalliative what. Ndikaita handisizve mubanza mabvunzo. Ndikachipinzira vakati kana teams first dzakasiyana vakati chero yako iwe first dzakandosiyana nazvo. Ndo vakandosiyana nazvo ndikati vachingotitenda zvipatachiva tairega interview yadakake ndipo ndakadzokera kwamai apo kuya vachionamata maimba vachiti mwari vari kuramba chivandasiyana nazvo. Ndopanda kaudza masisters angu akati aiwa don't worry you do the moita zvamuri kuita moita yamuri kuda. Ndobva vatondipesa mari ndagara ndakauyawo ndine yangu mari yandandida I think I also had about 1,800 yandandauya nayo hanimoni nemari ndati zvekuita shopping ndakazongotenga zvangu zvinhu zvangu zvakawanda zvakazodzokerera nazvo kuAfrica. But this is the truth. Kana chisvika chokwadi ngachisvike chiri chokwadi kwete kuti tiri chekunyepa. So zvokutinyepa ndanzi mazimba haareverani. It's a lie. Mazimba anoreverana. Ndo chokwadi. Okay, pane munhu ari kufona akachifona kaini mufonero. Tataura 3 different topics. Nhasi yanga iri ramheno nawe madzimai. Nhasi yanga iri ndege. Nhasi yanga iri tameno. So madzimai kuti tinorayana uroyo utorimo zvamu. Kutaura chokwadi izvo zvandizozivi zvangu kudiaspora zvakakurisa. KuAfrica chako vanhu vaigona ivengana vaiitana but it was not this much. Kutaura chokwadi it was not because vanhu vaitobatana panyaya dzokuti tabatana kuti kwaita mapurisa akati vanhu vaitoudzana kuti mapurisa chero isusu taita mapepa auti ukatoona kuti pane mapurisa vandosvika kuti guys be very careful pane mapurisa akamira pakati ndaona mahoma tichipinda masandulo anomasanitidza taitopanana aleti taitopanana zvekuno zvinodikanisa mapfumo pasi zvekwamwari chaiko. Anokola haikona murisei aiwandiri right. Ndiani ari kutaura kuti mazimba anoreverana kubva kudhara. Kune imwe nzvimbo inonzi Eastbourne vanhu vakawanda vakadhipotwa vachireverana vachifonera home office vanhu vachitorwa vachienda kumba. Saka vari kunyepa hazvina kungotanga nemasiwes zvakatanga kare kuno vanhu vakawanda vakadzoserwa kumba vaidzoserwa vairipoterana maZimbabwe vakatorerana varume vairipoterana vakagondorana kumabasa vairipoterana. No names Milimeo, we don't write names. Let them know. You are zviziva kuti tisi tukurewa. No names. Enderera mberi Paul. Saka zvekuti haizwana nenyepo kuti kugara vanhu vaitoreverana kugara more than this. Vanenge vachitoti hey tinofona kuhofisi zvisho vanhu vanofona. Isusu takambofonerwa but isi takafonwa nanebha wedu. But taibva kumasowe tinoenda masowe taibva kumasowe saka takaitolaki kuti patakabva kumasowe takataurwa kuti ndaku kune muhosva. Takasvikirwa 5 am nehome office tataripotwa nemanebhas edu nofunga ngari masatanisi tanga singada vanhu vanonamata. Saka vaishotwa kuti tidzingwe pamba pedu saka vakatiripotira vakasvika home office ikasvika makusei bada haina kutitora zvedu. But zvekuripotirana zvakagara zviripo sisipeni pabonyeperwo kuti maZimbabwe nanomwe wakaipa. Even kana kuchinzi kuhome office kune amnesty kana kune zvimwe zviri kuonesa mapepa maZimbabwe haatauri.
havambotaure mazimbabwean kugara kwaita maamnesty aiitwa kuti unogona kuaplya uchidaiswa avakudzi anosvika saina maimbokudzo tinosikwa sei waitongoitawo zvekutogesi waitongoti ndakarohwa ndakandona mazimbabwean akaoma mwoyo asi manigeria aiva ndorudzi rinobatana vanobatsirana vanogona kuchaisa passport 1 munhu 1 vanoshanda kumamazimbabweans aiva mazimbabwean kana ameti denga redu riri kweri inini ndandine target yevamwe vanhu noti vakawanda but changa chiri chikwati group because ndikurangarira video yangu iyoya yeku-SAF futi and to be honest guys kana muchirangarira muchida kuburitsa chokwadi video yaya yepfuti ya guys yanga isinei nekumba kwa-evidence kana iye evidence akatokuudzai akatozvitaura yanga isinei nekumba kwa-evidence kunga kuri ku-birthday party taenda ku-birthday party radhumepi but yakatwistwa you remember ikanzi vaburitsira evidence futi muri kunzwa video iyaiya mira ndikudze kola video yakakune gurupu revarungu vanhu vanorewa kune gurupu revarungu riri muno mu-UK video yakatoisa gurupu revarungu reku-UK ndiko yakanoiswa zvikanyigwa kunzi this lady wati same person akaita video iyoyo ndobva uya neimwe nhamba ndobva andipa link inyango nobaya link ka ndisingazivi link ndobva ranendesa chi kupage rinozo rine about 1 something million but unfortunately unowanza zvakaita mugrupu mena vakaisikaza video rayaka hainakanya kuita kana like kana 1 apa ndakaiona yanga yaviri 24 hours yakandwa kana like kana 1 kana nakomenda kana kuchii vanhu vakangoblutika vese davanongachesa varimo vangotiko ndiyani kozimublekiro rakandwa muno kana kuti vangoti chiko hameno hakuna kana akaisa zvake like kana kudii yakangoita kunge chinhu chayo hameno handiwana ndobva ndatodzokera pane panhamba yedu bvanakuisa maquestion mark kuti and then handiwana inini kana ndiseni ndiri munhu anonzi akanyatsa kubata vanhu zvakarwadza but I knew kuti okay it's a war chavaka-underestimata ndaipindura zvangu pano but kola ndaiti ndave 1 namasamene ndichiti mwari kuda kwendinga kuitika if it's a will for me to go I will gladly go ndakanga ndakamira pamukaha and the peace yandakanga ndakutanga kunzwa ndakaziva kuti mwari vari kundirwira ndandine vakadzi 3 pana anonzi sisikiri vekuamerica vafonerei mavhunza nonzi Christina muturu wekuamerica ndiye munhu aimirani pamunamata naivo maimai avo fonerei vakadzao muvavhunza kuti ichaitika kuseni tichideclare kuti inini vachitiko atodeclare ami ndikati no ngatiti kana iri God's will I will gladly go back musana pana nditi vanzi mwari ngatiti kana iri God's will mwari kuda kuenda kuitwe ndo patakachinja chi munamata ipapo anoona so pandakaona vanhu vakanga the love yandaigamuchirwa naine vamwe vanhu andisika vanhu unozati mutumyero zvakutaura kuti kune vanhu vakanga da kuti ndidhipotwe kune vanhu vakandipa 4,000 vanhu vakasiyana magroups then kwaita mutumyoro pandakanaudza kuti ndawana imba kwaita people vakanditengera zvinhu mutumyoro do you know zvinhu zviri muno zvese handambotenga so ndakazoona kuti vanhu vakawanda vana Julie vakatonditengera veisava zvinhu zvandikuchandisa mukitchen handiwana vanhu vakawanda havanaiti zvinhu ingori group of people handiwana but majority they welcomed me chaiko ndikatokudzenga ndakatengerwa nevamwe baba kafiriji kesilva murime guys kola murume efari anongokufollowa akuzivi welcome sisimeni maimaita firiji here ndipe address ndikatobva vesikeptika pekutanga tikadhiliviwa zveshuwa handiwana ndikataura pane sister ndaona mucomment section andika Eunice akatengera washing machine uri mukitchen unamona Eunice ari mucomment section akatenga ndikwa ndikazi Juna akatenga chizi ndiwe akatenga air fryer ndisabvira kuti ndine air fryer 22 ndine kettle 22 because ndaingotumirwa nevanhu welcome smell time bameni welcome ndichingote ndio patakaona kuti no vanhu havane vamwe vachinjika zvese zvikutoitika izvi just a group of people maybe takambotsikanawo konzi kudhara vamwe havana tombovhera vakasipawo konzi kudhara vangohakirawo handiona but majority takachokwadika zvangoita ende kazhinji sinsimeri vanhu vanokuripota ndivo vanhu vaitamba navo ivavo zvamuri kutaura kuti havambori vanhu vasinei nemi kuti vanongopona kuti sisimeri vari kuti havadai show yavo vanhu vanonyatsotaura nenu vazhinji ndo vanonyatsoita hatred vanendoinformation because home office vanoda detail you can't just call say many
Saka munhu yanenge achiziva na date of birth renyu, achiziva information Yes. kuti zvipinde. Yes. Saka munhu haambori kure Yes. neimene. Yes, vanga vasiri kure. Vanga vasiri kure because even madate of birth akutorewa kana chivaitoziva zvese because remember ndakamboita visa rekutanga ndakauya ka visa rekunetsa reya yachinzi ndakaitirwa fraudulent visa naKCC handito ndasi KC yakafa yandizivi ndikazvitaura nanotofunga ndonyepa but kune vakamanyisa native kuti ndakatogona munhu achipa simeni vari kunzvenga iri girlfriend yaKC I'm like huh? Handibona ndakatobva muzivi kola the last chandongoziva inini pandakataura naKC kwanga kuri kubhombana tichitukana ndichiti dzosera mari yageneral ndozvandoziva. Yes, name's Kanawia. And that is Namuzivi KC. Pakaitwa visa there, I was not even involved. But I was never I just want that was a bit of idea. Kana naima gaitwa visa naima mufumire panyaya mutsikana wewe ndamaita one visa. Imagine. Ndakatokufanya dzangu kana kusambofumbura kana ndakati once atazofumura nyaya dzangu. But ndakatouya ndafunga because ndakasina nyaya yangu akafanondizive waya murume waya. Angasanisi but vanhu vakafambisa kuti simeni vari kudana nani naKC ndikangosiya ini vanhu vafambisa nembiri iyoyo yekudaro zvikadzakapinda nefraudulent visa ndikati what is fraudulent visa chii chinonzi fraudulent visa kana wapiwa visa ivisa unopinda naro kana watopinda wabuda munhu anenge ari padhuze nema akakutengesa izvese zvose unokuti ukangokuona kuti kune munhu anonzi simeni diaries amainazvo havamboteereri vanoda dhisita rako date of birth ndokuti vazonyatsotarisa kunyorera maemail vataure munhu anenge achitoziva information saka munhu anenge ari pedyo unodya naye ende ndabva ndachibvunza chiposvo amasazo asi ndereke ramunoti the worst job ever saka pachinganyanya kunetsa ichi ndaimediwe chokuti mabva maita godo racho kudare ati kuke kunobvisa vanhu anobvisa zvinhu zvacho ati ndini kana ndikanoriBvisa kusaka muri kuti chanyanya kunetsa apa chingave chii muno muUK hazvire kuti hamuna vamwe vanhu vakafeila kola ndiri kunyepa here aiwa hamusi kunyepa mune vamwe vanhu vagara munomu vekutoti zvikutonetsa kuti ainde kumbasa ne20 years ka hadzisi kumbasa namari handiona hazvire kuti munhu wese apinda muUK yabudirira but waiti kunetsa kuti ingo just a case of hate kuti wapinda handisi kuenda kunoita handisi doctor handisi kunoita nursing yekuti munhu vanozokora mari yakawanda iroro caring racho job iroro muri kutoti kudini handizivi ndoona muri kuti tekiteki naro saka unonyatsa kutoshaya kuti chaicho ka problem kungoti tinoroya chete the problem is we are witching simple vanhu vakapinda kare vanofunga kuti England ndeyavo takapinda kare but England is for everyone saka vanhu vanobva vafunga kuti ndeyavo vobva vada kudominata kuti nokuti ndane 38 ndakasafa everyone is different simeni vanhu vemaCS ndo vakaitwa easy life in their life vanhu vakaiya ma2000 we suffer here uchinyimwa mapepa vanhu vakatenga vari mavista 6 months vaenda kumastudent vachienda chidini vachisangana nematroubles but mwari ane nguva yacho akangobvurirwa vanhu vemaCS kuti vauye vadini but neshoka vanhu vanenge vachiya kurikotana kuitira usinye munogona kuuya simeni kogara 2 years nodzokera kuZimbabwe Songe muchagara kuno forever pamwe ane kugara muchitaura kuti ani handidi kugara kunoko ndakaitira vana and that's what he did for chesho kunobhowa ndanga tikanogara kumusha hapana but vanhu vanokwanisa kuenda kumusha nenyaya yemahospital nechichi kuti vanhu kana vane mashuga nemachindu osa vasingangoendera kumusha because ati inini kungoti mamusingazivi nyaya yangu guys you didn't know the story muri kuona mazvozvoona kuti ndonyarara zvimwe zvinhu hatisi zvinhu zvandokudzai mazvozvoona ka ndazongobudawo musaga nhasi but ndikera mamusiri kudziya nyaya ndaingotaura nchinda kuti guys ndakangoripoti but ndandisingakudzi nemo maikungoti simeni anonyepa mafanisi madhirama handi mazviona ndiri kunotaura zvinhu zvakaitika me but I said that you know what I just want my peace, let me just keep quiet, you know, and move on with my life. Vanhu ngavamanyanyisa dravanoda ndakangonyarara vanhu vakamhanyanyisa dravanoda zvikandichinje hapana zvikanyarara inini ndichipinda muno zvikanzi murume haana murume uyu hauya zvisana achidii ndikangosiya nanyanyisa dhara kumhanya naro handika vakazoti vaona auya vakatanga kumira handi iko zvino kwatanga kumhanya kuti ingoma mwana mushakira uyu hasi wakakaba ndiri kuti ndiripotereika havadi kuripota saka unongona kunongorwiswa nokuti vanhu vagara vanenge vakangoudi vanenge vakangoguma ini ndine munhu akachiona pandiri kutaura panaitaura chiti vanhu vachiti depression chiti ndakaipinda ini mudepression ndakaipinda vanhu vaifungwa kuti simeni vakuti kudiko kona ndati hauzive
ndakaipinda Ndandibva ndizopafundisira mwatauro. Okay, all right. Ndakaipinda ini guys. Nhasi ndauza kubasa kwangu phone call, recorded phone call was made uko iriko. Ikanzi inzwa munafona. Akazoitoka ndinga outfit yacho orange yakatagwa mimi yakunzi ngatsika zva orange makatoiona pa platform pa page. Outfit yacho motoiziva. Motoidza musana chaipfeka chakudza. Kavhupu ke orange yakanaka top ke orange so zvakaita zvima flakes so. Ndo zvananda kateka. Ende ndo zvakava vakataura but havagari Peter Braka. Vakapiwa picture. Anoona. So munonyetsa kutoona kuti depression is real. Ndasingazvibelieve in chiro chinoita depression yatoudziwa nezvacho. Yakazondinhafa ini. Apa uri munyika uchangouya muno apa hauna kwaunoziva apa mai mwana ungodhipenda nevana usingaziva pandakana mhuri iri muno mai mwana mhuri yekuti iri padhuze ndine hama dzangu dzakazara dzimunoona mai nini vangu nena mai vakawanda but vari kwavoko taingozvekuti ana vanga ndapinda but you know still that close animaona and then every day mai unoiripinda depression ukatsaka ndodini todzokera kumba ndoita sei ndodiniko unozvibvunza ndakazotanga kupiwa ma-ideas nevanhu vanhu vakati enda inonzi citizen bureau advice ndizvo makaditi endai kunonzi citizen bureau advice endai ikoko vamwe vakati handakapa ma-advice hobo makati pama-contacts kuti fonai zvanyanya fonai pakati ndobva ndangotenda kuti no man mapurisa akabva auya kubasa kwedu I think that day vachifambirawo imwe nyaya ye-service user ndobva ndangoti ndokumbira kubvunza ndine kesi yakadai how do I go about it because you report it ndobva ndavati tuone ndobva ndatovhura Facebook ndobva ndavataridza vakati you have to come and report ndobva ndakaenda kupolice station ndobva vakafonegwa ndiripo bva matitozvisanyorwa pasi zvikanzi anything chinenge changotaura zita rako please come back. That was what the end. Handidi kuvanyepera, that was the end till today. And I've also maintained my peace. She's also maintaining her own peace. So, guys, I may know, but and that is why I still cry justice from Kazuyane. Anishi, you know them. Tapiwa, zvakaoma. Kungoti vanhu dei zvaitsombogonda one day kuti vanamboya vachitaura panapa vachitaura kana vana Brian Bobo vaya vambobuda chikudza depression vakadzipinda vaya achangopinda unopinda vabereka unodzipinda unoipinda vashoma vakapinda vasina havo kudi kuwana depression but even me as me guys ndenge ndichingoti those things ini ndisati chikakureka kunamata Mwari kandi ndichitanda zvikuru chaitoita because marwiro anondiita so pandofunga kuti trend yakaiswa kudai ndifa kunowira mairika zvinongochinja last minute ndongosiyana nazvo trend yakaleiwa guys madetails emwana ndatoendesa zvokuti para chokwadi handina kuzoendesa angu akakwana pamwe nemwana dei ndakaendesa angu zvakatoitwa nemurume kutara chokwadi dei ndakatomama chaiko zvino handina murume akati no akabva aramba akatite no you can't kana zvaramba zvaramba ndo zvakatiponesa ndo sempipo kanga zimbabwe ndigarira chi zvamunototuka mashelai ndopinzana pisi kudai aiye man isusu ndi pamwe pane zvinodhipenda nevanhu pane pamwe kuti tinongogona kutukana nditi tichingotaura chisana ndezvekuzvira kusocial media ndopanozoona mangwana achisekerera nedu tikasangana toseka futi ngoti tichingodaro andiwana but kune vanotozozvitora personal deep chaizvo zvekutodaro kune vanotozozvitora personal deep chaizvo kutoenda mberi kutoti ngafe ndizozvihandizozipendawo nemunhu handizogoni kusvika hangu ipapo andiona tichingoti ava tikutuka tosatukana kamangwana ukasangana vanhu wagana moti vanotititsa vanhu ava vanotukana mungana vowagana because zvine zvinhu zvepasocial media but kune vanotozopinda deep zvekudaro zviriko ndakudzaiwa neya yemwana wangu uyu munino wanataura panapa tikazoita zvemalawyers nezvematsamba ikwanakadzi vachichi kuti zvibheke up munhu akazviita ndiani bhururu wepadhuze ndiye anenge achizviita bhururu wepadhuze ende kunokushamidha ati zvinhu zvinongoshandudza nyaya ina handikuzoningirira matiko neabuti vedu vapi
zvinenge zvati life is spiritual. Zvinenge zvirimo muspiritum spiritual. Muspiritum zvinenge zvirimo zvakakebva muspiritum. Zvinenge zvakakebva zviri muspiritum zvirimo muspiritual life. Papa ndokudza tinoacta drama. Rinenge rakaactwa kudhara vanongosadoziva kuti zviri kudi hanzi vaswera chinodipisana kudaro aizve chido. Pane pekuti vanhu vanoita vachitamba zvavo, pane pekuti sonata pakwakudhipisiwa. Pate kudhipisiwa hanzi naswimi majori anokutuka kusada kuripota. That's you see the difference. Ukona pane difference manje swimi. You see the difference manje. I am not like her. I think she can go to length to do that. I can't because affect zvinhu zvakawanda. Kwatuve utsinye yakawanda itawo. Saka akambofa akene kutukwa ndiani kune goverere kutukwa ende plus futi iye uya anotuka kana basa ndiani wasina kutuka passocial media tasaone kuti tikada kunyora bhuku revanhu munhu wese almost everyone chete ari pasipireti akambobvuraudzwa including namai andoona. Saka ndozvitozongoti ibenzi tosiya. Handina utsinyewo, handina mwoyo woyo wati utsinyewo, handina izvozvo. I can't. Denda ndine utsinye kusvika ikoko taizoita naizvozvo. Zvakafanana izvo nepanyaya yadhime pepa ndogara ndichiudza. Maybe she knows the truth. Handinotaura. She knows the truth. Anozozvidza kuti maishakira vanhu vanotsungisa. Anozvidza kuti maishakira vanhu vanotsungisa. She knows. Ndikatoti kwasiwo uchagofarisa iwe bamukuru wacho vako unonyatsokuvaziwa uchagofarisa chipinza uchikadzira ndongo munoziva mukoma ndiye dhime paidaro nguva munoziva vanhu vachingokunyengera unenge ungotaura handimaona. Asi ndakatoziva kuti ndapisira. Anotozviziva. Apisira ake kudaro ini nchibva dadini even sipo chichi ndakatotenga sipo kwadhime bhuku ndikatotenga sipo ndikati une murume wangu ndikati but kwamaenda munoza ndikatomuza kuti munoza zvamaita izvi ichanzi meli zvikati no you see the amount of calls that I'm receiving from kumabhodha wechichichi you see kwazviri and then kuzari kutamba neni handitambira yani napandokwana where am I fitting in you know and there was still achininyetra chazvo because muda kuwatisana. I just have to make it. Ndikangoti you know. But ndaitomudza kuti this is not the way to go. Zvino pasha media zvinopera nguva. Chino musondo ndakanga ndichitaura naye so pachimutsa ndichimudza wangoti ende zvakaoma. Uchafa uchauraiswa nevanhu uchiseka ndikati ndozvandiri. Anozviziva she knows. Vamwe vakati makwanisa munomutumira madzisipo makamira kuti chii makamira nani hazvireve kuti just because tatukana kana kana dambudziko rikwanisa kumubatsira tinotomubatsira and wese still asina kusimusa even pasamwe ndakakabata papa sina mbonyogwa zita rangu there was no melin pasita rangu it was just papa nemasitanga aripo papa sina zita rangu iye anozviziva. Ndakatomuplida ndinoti kwama kuenda kusiko akati no the amount of you nemuri kuona mega ndikufoni but foni yangu handichagona kubata foni because zvandiri kuwana every time ndite zvema-drugs kupini anmona ndozodini saka unoona zvinongozopera because kwakungo iye anozosaka achingoseka kungoti ndakazo but mofuka tivimidei zvakazosvika pakuti adhipisigwa dip ndaisazonyatsokuipindira ndakazoipindira akazvinze dip zvokunzi adhipisigwa zviri dip zvokunzi anzi kana 5 years I was going to intervene because inini ndinawo maconnection acho zvekutodaro kwete zvokunyepa zvekutodaro ndaitoipindira kuti aiwa no ati haya no handimaona ndozvatinenge chiita but hatizodhipisi zvokuti tosvika pakutotana utsinyo kadaro but anyway takasiyana umwe anodhipisa kusvika ikoko umwe anodhipisa kusvika ikoko tisati tichingoti kutukana haiwa tongotukwa zvina basa tichingotukwa tichingoseka tichingofara handimaona tichingotukwa tichingofara tichingodai hanzi vanhu vakadai can order it aizve hiti inoodwa the way yavakamhanyisa send people the way yavakamhanyisa vachiti futi yakanga iri kulive kwaedzikana evidence wacho akatofundikwa kuti futi makaiona kupika apa takaenda murume takanga taenda kubirthday tikamwa doro tiri 3 nemwe mukadzi so kurustenburg kwete kujoburg kurustenburg kune imwe nzvimbo tikatofara tikatonakirwa tikamwa doro tikadini dzakuma 2 am takuenda kumba ndopandakasvika kuti murodhi umu matinofamba tinogona kungohaitekwa pamarobots kana pai saka ndakakangana kuti tadhakwaka ndiri kukangama kuti ndakabaya life hani muri kuona apa ndokutara nevasikana ava vakatipinda mota ndakangangoti pana ndakadhakwa hanimona mosha futi edzinge driving ndakatodhakwa ndikati guys tinogona ngorohwa kungohaidekwa mandikirimirai nditore skida ndiisa apa ndobva ndaisimudza ndobva yabuda palife ndo clip yakanotorwa iyoyo ndaidori mumota kune vakanga vari palive vanoziva chokwadi ndichitoti gaidibvise kwainoga tiise pachena kuita kuti tikaatakwa pachi kana pamarobots because vanobataka pamarobots veusiku especially kwaranziri vakadzi chete toriyo tozvidhifenda
vanhu vakatotara mumoto akati mukidepimo infute mukidepekati tangwetira kuti chii mweya takatodhakwa mangwana makuseni chimuka it was buzzing vakaenda kwaevidence nekuti vakazoenda kwaevidence apa kwaevidence atove nemadays ndofunga 2 days tabva ikabva yamhanya tikangosiyawo zvikaenda zvakadaro zvichitendererawo zvakadaro but the honest truth is kwaevidence namba nekuti takazviendera tine isusu kwaevidence and evidence takazomudza chokwadi chinangwa changu choenda kwaevidence pakutanga chakati kuda kutombonetsana naye because remember taitofamba tichiita malive tichienda kwaevidence kwaka ndaida kutoenda kwaevidence kuti evidence buda mingina titaurirana tionesana because airamba kuwisa zvinhu zvanga zvikori simple zvinhu zvaifunga zvisiri izvo zvakaitika hanimona zvaifungira it was totally hazvisiri izvo hanimona so pamene zvakazongoescalata utasvikawo zvikabva zvangoescalata but it was not the intention because taiza kuti anotobuda hanimona iye akabva ramba kubuda because taitoti haanobuda kutaura nyaya yedu so guys chinoita tinangwa ndizogona kutakurira vanhu chigumbu ichi vamwe mazhinji vamwe nene ndakavatadzira zveshuwa handisi mutsvene ini handisi mutsvene regai ndirepeat I am not a saint and handisi mutsvene nditori zimutadzire kupedzisira neniwo zimuroyi rekupedzisira hani munoona but ndinotozamawo kuti pandinenge ndakaroya I try to make peace hani munoona pandinenge ndakati ndinotozamawo kuti tigadzirise tiite move on in peace handigoni kubatirira chinhu cha2015 even chinhu chelast week chaiko guys handichogoni kubatirira handiziviwo kuti vanhu vanozoramba chingoni ndotoshamisika munhu anenge achi handikungoti takasikwa zvakasiyana munhu anenge tsara kuti yakazombo ini handizvigoni manje kuti ndibatsirire chinhu chekuti munhu akadiita last week ndizvo zvotofanwa kunamatira mweya weposa kuchandikuvadzisa mweya iwoyo munhu akango last week abva kundibvuraudza kangu yakati meni ndakutosekerera hani munoona ndatokangama because maybe handisi zvinhu apa hani munoona handisi zvinhu apa saka I can easily let go because then chingoti talk obvious tagara totsikana cons chete mukutamba munotsikana cons but chiri important is to move on kwete kuramba makango so zvona ndizondigira zvinhu zva2015 2013 2010 2011 handizozvigoni hanimoona handingazvikwanisi ini ndambotukwa nemwe munhu so ndine mav11 zvirimo mafoni zvaingorimo mafoni mangu nditukwa ndakabata mav11 angosvika kunditukwa kapedza ndichingoti ndopurisa ndorega ndopurisa here ndorega ndichingozvibvunza ndoga ndopurisa here kusvika ndazongodhilita ndisina hamuna kana ndamboziva ndasvika ndakazotara nyaya ndichikupai pasina mav11 munongoti kuipa tiri mav11 kuti ndaive nawo mufoni ndaive nawo achindituka ndakavabata ari mufoni ndichingoti madhimina munhu vaizachiti ndoburitsa vachitiburitsa ndoti ndafunga kuburisa hakuiti kuti burisa haisi ndoti ndagaya kuburisa hakuiti because vanhu vazotadza kunditrasta ndakasvika kumadhirita kumadhirita guys ndakazozvichengeta mufoni saka ipapo mwana wakandipawo zvivo zvokuti tigone kuregerera handigoni kubatira chikumbu asi in some other way king hazvina kunaka because uchakuvara nazvo izvozvo one day munhu achazati ndo zvavari obva kuya mudhuze obva yatsokusira poison chimwe chiti chakaregererana ozokuitira iri poison chaichaiyo poison wobva wayatsokufa manje animona kusanagona utoenda chikumba handigoni ndokuti vanhu achindituka vabloka voya kuseri voya kuseri nhasendie pane munhu akauya kuibhuku ndakabona achindisa zikomenda kundituka munyendo vana kuti vandamubloka saka ndofunga azinge akuda kuti ndasi live akuti akuya kuwhatsapp kwangu sisipeni saka makandibloka ndaona ndakabloka ati shaa ndakabloka kusara nezuro usati kwati ndakakublokera chii andona because iwe ndakakublokera nozviziva wakanga uchindituka musuno kusara zuro unokuti zvakati zisime ipamena tozomuunbloka anozomuunbloka asina ainditukirira zvisingaiti kusara zuro ndinokuti mwoyo wangu ameno mwari amen andigotozomadhilita grace kona nekuti andindichoti kana kati tichitatofanana ndingangomakanda ini amtandibhebheta peseni amana zvandindichiita ndingangomakanda tatofanana ndikandidhilite ndakazodhilita mav11 obhoyi wayo anga ari mavhidhiyo maaudio machii maaudio ndikati tinomaplayawo ndikati tatongofanana ndandidhilite ndakangotukwa ndakamabasa ndikasvika pangodhilita ndangotuka ndikati zvino zvaatuka watuka asi zvino zvabvei yesi ndaenda kurovayo ndikati zvino zvatabvei hapana tangotuka zvikadaka tokungolaza tongoenda mberisu nelife. So guys, yeah, that's it. Anyway, but I think tosuka zvakasiyana vamwe havangoni kuregerera inini ndo chinhu chiri easy kwandiri manje to forgive. I easily forgive. That's very easy kwandiri kuregerera ndinotoregerera. I think I need that one to stay away, yes.
kuti ndakaregerera I stay away. Chero zvoita sei, imagine uno stay away yacho unoita stay naye for Christine. Let's say waregerera, let's say masangana pafunction munhu auya kwauri unoita sei? How do you like stay away? How do you do it? How do you do it? Because ukazvitarisa vazhinji ndisina kumboita mafriends nawe kuti tiri mudhuze no, atimboiti mafriends emudhuze zvokudaro. Munhu ndakaita angatove mudhuze ka1 chete ndiye timwe vanga vemudhuze, vamwe vese havasi mudhuze, vanenge variko but still vanongokupisa. So uzongomuregerera, akazouya mangwana akuona osvika pauri iwewe unoita sei? How do you unobrusha? Ina ndigoti kuignora vanhu manje. How do you brush munhu atataure newe? Unozviita sei? Ina ndizvigoni manje kuignora vanhu, handigoni manje kuti ndizokwanisa kuti ndiignore munhu auya achikumborosa ndobva ndamuignora zvokuti vamwe vanobva vagona zvekunyarara zvake. Ina handizozvigoni. Ndozomina ndizo ndakatiza pazvanga zvatanga paya chipatanga ndakatiza because ndenda kutadza, you know, ndenda kunyara hanzisi mugoni bada kuinbox yakuserious let's cook. Rega ndikutaurire mazishira yadzoka naini machira yanda kusese naye mota asi mashira that is koda kudziya saka chidzedza kuuya unoziva kuti chiri funny let's cook is the people and vanototi takapostwa kumvenge most of them are the people that are here. You remember pandakauya ndakurevesa ndichitaura kuti ini zvevhenge guys ndangu anchadi. I've done apology several times paFacebook kwete kuseri because ini tiri munhu anogona kuregerera ndofunga. Saka in my brain ndinozviudza kuti vanhu vanokwanisa kuti mwoyo wandinawo kuregerera. I came on social media several times, let's cook, and I praised my life button and I asked for apology. Ndikati kana pane akabatikana wese ndinokumbira kuti auye andi approach titaure andidi kunyepera ndikusara pamberi pevanhu izvi vamwe vari mucomment section. They came variko vakauya. Ini simeni nyaya yangu yakambopostiwawo chero isina kupostwa neni but vauya. Ini yangu nyaya yakapostwa naningi but group ranga rirenyu I was taking I took accountability. Umoya kuti ini yangu makaposta takatokati dzimwe ndasatotombozizivi because remember ikangouya waingoti copy and paste woposta andichandambozivi ndaingobvuma. I took accountability and we made peace. Vari pano majority yevanhu vanototi takapostwa ruzhinji rinotaura zvokuti mvenge imbovabvunza kuti kwewo wakaitwei uchiona kuti ansa ibudi. Ndabvunza vakawanda so far vandiona mumacoment section ndingoti kwewo wakaitigwei. It's true, Pamela, very true. Ndobvunza kuti kwewo wakaitigwei hagoni kutaura. Inarrative inongomhanya chete yekuti mukangotanga kuti meli nkomwa munhu wese anenge angoti meli nkomwa, meli hure munhu wese angoti meli hure neasingatomuzivi. Ndo zviripo vangu chaivo vakapostwa kumvenge kutaura chokwadi. We made peace. Ndiri kurangana pane a certain lady ane group rake takatotsikana konzi zvokutodaro yaitori group redu mvenge against group rake but she came akati zvamaizondikutsira nawo paya takati my sister sorry iko zvino she defends me like shit mumastreet munhu here ndiye munhu angadi ari pamberi kuti mvenge but ukamona achiti siyanai nasimeni moda kuti vazvichekere unotofunga kuti vanhu ava vakambo for the longest of time kutaura chokwadi pamberi pamwari. Even group rake remadzimai ari muno muuk close again. Ndizvozvo hazvo comment section inohakira but ava vanoti mvenge hautozivi kuti vakaitwei. Ukavabvunze kuti vete vakaitwei kwanzi kwaitwei kwaingopostwa nyaya dzisina kuvherifaiwa. Iwewe uri kuretsana nekazeni yako Nicole uya wonyorera zinyaya rako kuda nerechokwadi kuda nerekunyeba mheno zvakavanzika uya woti ncho woti paisitongoita kopembe sitokanda yopfuta nyaya yopfuta handiwaona munhu worega kubatswa kuti
mangwana ndimagi uyu ane hama yake yararira kuwachisa dileti kukuyu andika oya nezinya rake raanoziva iye isatizivi kativazivi vanhu ongoya naro otipa toisa kwanzi ph no not ph oya nezinya rake ongotipa istaipokanda tokuchidzira zvofaya zvobhebha handiona chete ndo zvaingoitwa vanhu vachituka vanhu vaingoti yakauya kwaitukwa munhu chaiko chaiko vanhu kotukwa munhu kwaitukwa vanhu chaiko chete utobva mwachitwa kune makuva ndomubvunza kuti ndiani akafa iwe ndimozodza munhu akafa tisingaziviso ndiani akachimbotodzaiwo pakafiwa hapana ndikuudza kuti vanhu vakasvika to the extent yekutsvaka ghost rakabuda muri kuziva nyaya yegost guys maivepo ipi pakaita ghost rakambobuda pasocial media parichitaura transition ini ndakanga ndaona nzvimbo kupoland muri kuiziva ghost ndikari challenge because there was no issue yakafanana nayo ndikati buda usiri ghost buda pachena utadze mapepa ukaona nzvimbo kupoland I will reimburse you your money yacho buda and I was ready kuti ndinototora mari mutu kusouth africa koma savings ndinomupa ngabudze because apepa kusanya yakadaro ranga rauya riri ghost akanyepera kuchema handika kwana vana andigeni vaya vakaita malive vachihakira zvokumanya kuhakira zvamunopiwa nemagost izvi ghost rinoinda kurinokupanyaya kunyepa umhanya nayo zvakaitika kwaruisa musununu harimwana vakapiwa negost rauya ghost ikati akachema akati ndazouya ini ndati challenging abude vanhu vakati buda ghost rakabva radisapia neakaundi ichibva idisapia vanhu vakasvika pakutengwa kuti vaite izvozvo pasocial media ndo mapiriro akaita ghost iroro ndo mapiriro akaita ghost reri hanzi munhu wese ari guilty paya kozi vanhu vaiti zvaifaya ende kwainakidza zveshuwa tidi kureverana nematsanaka ngatitaurei chokwadi kumvengedzenge kwainakidza ngatitaurei chokwadi kumvengedzenge kwaifaya kumvengedzenge kwainakidza because munhu wese aitomuka pakusina kanaka kuti nhasi kuri unopostiwa nyaya dzahandi dziri kuuya nekuti vanhu vari mudhuze vanenge vachizvatagona pamberi zvozvo vari mudhuze newe ndivo vainonouya nemagosti vokanda vopa nyaya handiwaona isati tozivi pamwe dziri kubuda necanada uko isati tiri kuafrica hatidzizivi dzecanada handimaona yopfuta yobhebha remember akandigo uyaya apostwa zvise mapictures akaiswa apa ane vamwe vavengi vake vanawo vakunouya nedzimwe nyaya handisi maona kwaifa asi kuti vanhu havachada vokutora accountability vakuda kungorasira vakazongorasira munhu wani ere ini ndakabvuma kutora blame handiwana yemunhu wese especially kumaadmins angu but munhu wese including vavane mhosva ndinochamusika nevanhu vaitouya nenyaya kuti sisingaitedzwa nepi taipiwa nevanhu kaiso handiona ndovavane asi akuna munhu achada kumirechera kuti ivi tise tine mhosva taidai hapana nesengakumira kumateresi vakutoti ndekazodaibe but vamwacho daitovaona but vamwacho vaitotipawo nyaya dzacho vaitouya nenyaya kutaura chokwadi guys kwainakidza asi kuchinakidza zviri toxic esikeli kuchinakidza kuri toxic asi kwainakidza asi mozo zviri toxic zvinonakidza imi guys ngataurei chokwadi zvinhu zviri toxic zvinonakidza kwainazvo imangatisikaubvekedzwa chimwe mangwana inofuma tiri aizve unonokomenda mangwana vavengi vako joyi vanoya nenyaya dzako thank you minister nemamwe magrupu akazopera ana mafira kureva zvava zvakangofanana is just the same thing zvavari kuita papeji kwavo exactly zvainoitwa nevhekevheke exactly zvainoitwa nevhekevheke yacho tikwangoposta tikudai vanongoposta so minister of truth thank you ako for that one uzozvibvunza kuti takaita zvinya kuipapa kwaita zvamuri kuita hamusi kuzviona ndosaka mutoona kuti pandakazouya neconcept yediaris ndakachinja strategy ndikati uya utore nyaya yako wega ndikati uya munhu ndikataka kuti munhu ngachiuya taure nyaya yake akazvimiririra kuitira ramangwana kwanzi ndokwandakawanira husband yangu kunozongobuda zvitoxic zvakandakazvizotauri unoziva kuti ndivhekevheke yakaendesa vanhu vakaenda kudiaspora vanhu vakaenda vaenda kumadiaspora nevhekevheke vanhu vakaenda vakaroorana ikokuya vakaonana vakaroorana vamwe vakapanana mimba vamwe vakapitiswawo vakarambuka zvakapangoitika zvakawanda paya ende harina kuita makore akawanda gurupu reda but rakangofaya rakangoti bum faya hanimaona paingonakidza asi kuri toxic ndo chokwadi makabvara chinhu chichoti chinofaya zvisingaiti asi kuri chiri toxic ndozvanga zvakaita vhekevheke yaifaya asi iri toxic kwaive nemunhu wese aimbomuka makusera chingoti kumvekevheke nhasi kunei ndoranga riri gurupu remunhu wese social media yese ndoranga riri gurupu ranga rakabata vanhu vese aimboenda kunoungana ikoko
Kokusati kwave nezvemalife kaizvo time yacho. It was toxic fun iyoyo andiona ende tasingambozivi kuti chinozokala ndosaka taiuya tisina magosi tozomwacho aivanga ane magosi akati magosi ndokudza ichokwadi guys. We never had any ghosts. We never had any ghosts. Pamela, you are no longer. You used to be very much. You are no longer. But you used to be like, I don't know. Ngoma masimba vaiti vakatanga kuita zvema-drugs. Ngoma masimba vana mboroiwa vakatanga kuita zvinhu zvema-drugs. Ma-drugs. Iko zvino vati vechigunduru vanga vapiwa imba neAustralia watu vagara mumba vakatotiza mumba mustreet mava kuinjecta mukoma masimba. Vakangopinda ma-drugs mukoma masimba. Havana kana ndakavaroya. Exactly, Kotilda, exactly. Ndo zvazvaingove. So ndozonzwawo vamwe vanotadzi sisimeni kwanzi meni yakatora concept yangu yedialysis ndakatanga nayo. Chinozondinetsa guys ndechekuti anditika chinozondinetsa ndechekuti kana kunoserwa concept sei pasocial media pana nakiti Tilda vakatoti inspire wesusu, pana namachisamba vakatoti inspire wesusu. Hanimaona vanhu vakawanda vanoita zvinhu zvakawanda zvokuti vanhu vanotokumaskitsi vanotokoperana vanhu. Handiti kana wakatorerwa idea, my sister, there is still chance. Facebook is big for everyone. Open your own. Ita izvozvo zvandiri kuita izvozvo itayo pasaidi apa. Vanhu vanongouya ikoko kana zvichinakidzana vanongouya votongofollowa. Handiti vanhu vanotongouya votongofollowa ikoko. Hakuna chinonzwa ndakategera chakati post ndakatora. Facebook is big for everyone. Maskitsi aisanitora nevanhu anotendera. Unomaona kwatari Martin, mangwana unomaona kwaMusekiwa, mangwana unomaona kwaNyati, mangwana anotendera maskitsi wayo. Matalk show iko zvino titoona ndachitoona live imwe nhasi yakaita nachidhamdham nesuro. Handika akanga atori neguest yakanga ichitora nyaya yayo. Saka ndobva ndati chidhamdham andikopera. No, there is room for ndikatoona dzimwe nyaya ndikatoona kuti anotogona kutodzibata ndogona kuti musaneti ndoti bata nyaya iyi. Facebook kubatsirana kukura tichienda. Hapana menduru pano. Anomaona kubatsirana tichienda. Boro still handina studio ini. Studio ndatonoita ndaa kuZimbabwe ndowanda nota studio. Kana kuZimbabwe awa ndotonovhura inonzi podcast yedu. Madhaya titera neoffice nepodcast yedu pasimba. Tichitoita tiri mumapodcast tichibatawo side rekurera kugarukwa kuna vanoitwawo mamaita mapodcast tichitorawo tichivaunza tichiti zvichitofaya. Handina studio. Kuno kutongozvitira online papa zvoinda. So handizoziviwo hangu. So guys, pane chimwe chamoda kubvunza here ndozvanandida kungotaura izvozvo kuti mungoziva. Anyway, mutozosvikawo kusei. Nyamiti yatosvitsa uko. Nyamiti zvavanotofaya naye. Nyamiti sei ndisingakuzivi naye Nyamiti. Zvamunofaya. Ndokukatosvitsa apa saka pari chimwe chamoda kubvunza guys. Ndachikuudza chokwadi checho asi muchava musingazivi. Chane ndisina ngotaura zvangu zvandinga ngonyarara. Anachichedza mavhangira kumberevheke uku. Vaitombotukwa vanachiedza. Asi vari panapa nhasi. Kumberevheke kwaitukwa munhu wedu. Isusu vacho taibvarurwa, isusu vacho. Kwaibvarurwa munhu. Munoona saka it's just looking for an excuse to fail. Zvinofanira kuenda zvainakidza kwaifaya kuya. Kazi yaivhudzirei ingori chebhe yanoshandisai iyo yachebhe ndo inongozora musoro mangu ndizore chimwe chinhu chebhe yangu yandondichesa. Ndatikumvekemveke vanhu vaiplagana kani. Iwe at least thank you very much akosu. Ndiwe munhu wani auya nechokwadi kubva ever since nyaya dzakatanga kutaurika. Ndiwe ako thank you Su. Murikumwa hanzi ini vheke kanditira zvakanaka pandakafumura murume wemuninda wangu akanga arura nechihure. Thank you. At least watozvona wakauya ukamhengeti wakapainika wakapani nyaya hatoona akaposta. Zvino hakuna anozongobvuma kuti ndaikanda nyaya zvita kunge taingoyo hamheni utaidzwa nepi. Ewa Nyamiti is cool, I like her. She's very cool. Anotofire manje Nyamiti. That's why anzomuziya, you know. Anofire. Vatumbosvitasa kuti chenai ndongogururiswa nechikwata chevanhu vasina kana basa vashoma ichocho chikwata chocho. No, I think it was God's plan, guys. Zvanga zviri zvekwamwari kuti ndaifanira kutanga neikoko kwacho. Andimona ndaifanira kutotanga nekumvekemveke
kuti ndive toxic saizvozvo kumvekevhenge ndazobvako ndozouya kunoku then maybe ndotya kuita toxic ndichishanda nevanhu. So I think it was God's plan. Mozati kune zvimwe zvinhu zvokuti Mwari vanozvironga guys, you cannot run away from it. Mwari vanozvironga, hanimaona votozvigadzira saizvozvo, but pazvinoitika tinge tisinganzwisisi kuti chichiri kuitika, hanimaona. So I think Mwari vanga vane plan panguva I was supposed to start ikoko zvakaita Sauro uya zvokuti akatanga ndo pandaifunga kutangira ikoko ndichizouya kudai ndichizouya to say look at us nas I am proud and munoona ndisanditaura nezvevhekevheke because it's my past anditombonyari kutaura nezvayo, hanimaona, because handichararami kwairi saka nditonyari kuramba ndichitongokudzai over and over muchondibvunza nditokudzai zvaitoitika ndotokuudzai because ukaona uchiri kunyanya kutaura chinhu chiri kurarama machiri, hanimaona. So ndotogona kutotaura testimony yekuti vanhu vanotoona look at me and ndogona kutomirapo ndogotambira kuti mvekevheke takambodai tikazodai asi iko zvino we have so many people kuti vari kutinamatirati vasingatizivi. We've got so many people vakutotaridza kuti ndikaita dambudziko ndinoenda kunochema kwatisimeni because they've seen kuti vakanga ndinavo kumvekevheke vakaona kuti no haasisiri munhu yo kumvekevheke wokuti taiti nyaya kudai iko zvino tinototaura nyaya nyaya dzedu dzitori safe totovaza imoti nyaya dzane ndakatakura mingani naimikaidza handinoudzwa dzimwe ndokudza kuti ndikuya palive na11 ndozoya na2 vanhu vachifona nyaya uchidzisenga kudai ndichipedza nyaya kuna sakwanisa kutaura palive ka the likes of mukadzi nezuro akazofona after 1 hour 45 minutes achichema haana kugona kufona palive. Asi ndapedza akazokwanisa kuya unenge wakateerera uchitaura nevanhu uchiteerera vanhu vachiuya nenyaya dzavo vachichema vana vadiki mosara kuti ndoda kutouya samama munhu ndokunaisa mama wangu nyengo ndamira so umwe ari munhu kutaura kuti sisimeni ndokurespecta because ibrand name but uri mupana kwandiri but ndauya because ndinoda advice dzako pane ishi yangu yakadai ndoita sei ndinotorwa kuti Mwari munondigonera Mwari makanaka Mwari mukati moupenyu hwangu ndakauya nepurpose mukati moupenyu hwevanhu saka kana wakauya nepurpose zvakanaka mukati moupenyu hwevanhu hautoshai. The devil is there to fight. Satan enemies will rise up and team against you. Ashizvinyuwani and then Satan ndichitondibvundusenda zvinhu zvose kumasure because ndongotasa kuti Jesu cheche pakanga akunzi akudai vanhu vaita sei ndo mafootsteps atiri kufamba paunenge wakuitira zvakanaka vanhu vachitaura zita rako zvakanaka the enemies will rise and they will form a party kuti we are going to destroy her. She must not do this, she must not talk about this, she must not help people. Kunotaka kunzi vakabamari munoiziva mbiri yangu yekubamari pano padiaris munoiziva musanyepedzera kuzunga yenu kuchinzi muri kuligwa mari muri kubigwa mari muri kudai kusvikira ndati okay pari kunzi pari kubiwa mari it's okay let's put a structure paite vanhu vanobata mari ndirege kumira ndimire kure. Handizozivi kuti munhu anenge anhongwa mudaidzwa ndisingazivi akazonditrasta ndikazomutrasta papi pekuti unomuti naiwe ngatidle mari iyoyo ozorega kubuda kuzofuma tichitaura mangwani because we just speak random people kwatatangoona achigara panapa ndiwo tongononga kuti dai handimaona todaro handimazviona. So the state is still there. Handika ikamboita sekunyaragwa kunzi kwadliwa mari kuonekwa kuti kwaane structure simeno yahabati mari yakamboti zii yakanyaragwa kunzi sure here that is thank you yakanyaragwa kunzi vakudla mari yakambonyaragwa kunzi zii hanimaona kana vavonetsa kuti munomigwa mari muno asi uchiziva touya pano toprojekta mari senyaya mabigwa itai kuti mukande zvinhu zvevanhu vaone tikuvaka imba iyo yamira tikukwanisa uyu totopedzera kuda panext saka Satan haadi izvozvo anotosimuka uyo orwiswa andinya mukatoona simeni kunze ndinge socialite katopera ende zvinoperera ikoko animona yorwiswa kuti upere chido but manje chakatangwa naMwari manje hauperi chido manje unotomuka uchidzoka seni because ndotobhelieve inini kuti this is a ministry wakatangwa naMwari. I 100% believe this because ngati ndakagive up kudhara zvimwe zvinomboitika ndikagive up kudhara but nditoona simba rekukoti saka unoda kuti vanhu vaite sei vanhu vasafere vanhu votambura isi tiripo what are we doing Zimbabwe asi ndiona so far buda kuti ndiri mukadzi kana ndokuti ndakabva nekubva sei kuna naAngus Saint atete Angus Saint akaona atakwa musoro saka tongoti zviriko kuvanhu vanobatsira vakatakwa
vakaatakwa ndakaiona vakatopiwa nemasamoni musi unowu saka pana anonzi anzani Flex mupurisa anobatsira havasati vatanga kumataka akuita zvatoita izvozvi vachati vonoataka zvavo inguva Shema aidaro vakazenge vakutekiteki naye akachinja Shema akataura zvokuvakira vanhu vamugara bhamba. So I think ministry uyu wokubatsira ka wagara unotongomutsa vanhu kati vanongo I don't know vanotongogwa chete. Then ukatarisa I think ndozvazvingori Stanley Master asati trust me uchazondudza Clark one day uchavaona panotoitika chinhu chakanaka chete pane maforces of darkness anosimuka. Hanzoda kutengera 1% ari muchi handasina kuiona comment iyi ndandisina kuiona manje Grace yo ndiwa kutochuza munhu wako sha because ini comment ndasina kuiona apa comment yako yazara pazasi saka ya choose your person wako choose your person ipapa is not me choose your person. Hanzi cheripoki akarorewa kutozve anomboya apo neapo mboya apo neapo plus cheripoki anda zvekuri ana TikTok usireku hanzi mediteg matundu hanzi Flex akatakwa panyaya yaRuth akatakwa handiwazviona ka handiwazviona zvonetsa saka mangwana ndopamba ndoti unozwa dhiri rimwe rinenge ritori legit ka wakutya kuti ndikandive nedhiri riya nekuti handimazvioni ndasingatozoti akatakwa unoatakwa zviti tusaatakwe panyaya dzakafanira idzi hazviti tusaatakwe it will never happen unotoatakwa chete unotoatakwa chete unotofambiswa mbiri yekunzi aba mari adla mari azoda unotofambiswa mbiri inotofambiswa chete. Asi ndasingatombozivi hangu but ndinongonzwa ndifana zvakandijamba but hai inotambika guys zvinowanikwa kuatakwa tinongoatakwa tichienda but hatisiri kuita zvinhu zvakanaka because tiri kutukwa. Jesu anamborega kufaka poresa hama dzedu kana kuporeserai hama dzenyu kana kukuitirai nokuti anga muchimataka tongofambawo nemafootsteps iwayo tichingoita zvatinge tichingoita tichidai handifungi kuti ndingaita nidhi yekuba ma5 anenge achicontributwa nevanhu kana kuti 200 inenge acontributwa nevanhu toti ngatibei tidle. I don't think kuti I have the need yekuti ndingadla mari idzodzo. Zuva aroverwei zuva arohwa nani tizviziviso arohwa nani naijeki zuva arohwa kucanada zviziviso titori panati we don't know anything. Kana ndichida help naimi ndakadzvanyiwa chaiko chaiko asi asandambosvika papoint yekuti ndinoya chikumbira. Kana ndichida help chaiyo ini ndichibatsira vamwe munofunga ndingatedza kuya pano kuzotaura kuti ndiribatsirei. Expenjongo imi munofunga kuti guys chaiko asandambokuya chikumbira kai zvanyatsa kudzvanywa ndine problem chaiyanyatsondibata chaiyo ini ndichibatsira kudai mofunga kuti ndingarega kuuya pano kuzotaura kuti guys ndine nyaya yangu yakamira yakadai I'm seeking for help. Ndiro munondibatsirei nesungapisika sendanondondibatsirawo kuti namadhumbe zuva rohwa namadhumbe wokupi asiskiti madhumbe wepi serokanada madhumbe ari muno madhumbe wepi andisisismeli chimbondibvunzira iyo those who have kids or kids who have kids over $20 in the diaspora and are working after. Alright. Kwanzi izvo ndibvunzireiwo kuti vanhu vane vana vane makore ari over 20 handitika vachienda kuchikoro asi vari kucollege asi vachienda kubasa handitika vanobatsirawo here nemabills. Okay. Hanzi vanobatsirawo here nemabills vanhu vane vana vane maover 20 vari mudiaspora achienda kucollege achigara nevabereki hanzi vana venyu vari kubatsirawo here kubhadhara mabills.
Alright. Pindirai mubvunzo guys, hanzi vana vari kubatsira kubhadhara mabhills here. Pindirai mubvunzo. And yes, they do. My son here, he doesn't pay. Oh, and who finished college? Achinda basa, they have to chat with them. I think it's show utarachoka de vana fakutidza kuti kunobata kwa mabhills. Honestly speaking, because andizivi hangu guys, but imimi munofunga kuti guys tingazviite here chokuti tingaita here zvokuti vana ava vanenge vachitenga designer shoes designer clothes. Handika mapepa achisvika every day pamba maplastic, but asingati regaiwo ndibhadharewo kana kuti wifi chaiyo, regai ndibhadharewo magetsi. I think it's a good time for them to start taking responsibility. Oh, my responsibility. Oh, emba. I think so. Responsibility. They need to start taking my responsibility. Hands mwana pinda. Ayo anu fa upinda no lead. Anotopinda. Ongote basada kungo no shale shamari zake. Unoziva ene mabundira nito anu ashinda no shale mari sinema shamari zabo. Sama ya noya kuda iso. Mari zinenge zakate sikwa pa side. Mari dzinenge dzakaiswa paside vachibuda vachienda kunodla kumarestaurant maimwana maweekend out aya vachienda kunobhuka birthday remusikana wepanapa musikana wepanapa kutera 19 ka izvozvo vakabhuka kwaiti kuenda kuliverpool. Ndikati liverpool munoziva kwairi, munoziva kuti kuenda kuliverpool kwaangu Gordon here. Zvikanzi no tinozongopfuura nekwaangu Gordon but totoendawo kuloids watotoenda tinofara tisikoti kuliverpool. Vanenge vabhadhara mari kubva kuno kunobata Liverpool kwati kuenda netrain kunobata Liverpool vagodla vaigofara vari komari otedza kungobhadhara kana magetsi emba e200. Haimi vana ngavadzidziswe maresponsibilities guys, kutoremadza vana. Charity begins at home. I agree with you Tembeka. They must learn madesigner kutenga bhutsi mutsuno kwakatenga bhutsi 350 ndakarwa nehana guys, ndakarwa nehana 350 ikatita 100 tinenge yadhurisisa 350 bhutsu pounds. Saka munoti vanofunga kubhadhara mabhiri, ufunga kubhadhara mabhiri. Ndakawanawo bhiri 1 ranobhadhara at least zviripo guys. Ndakuenda, I'm going. So vari kuda masola guys, musakangana vemasolas. Vari kuda masola, mbondibata. Tine kambani yatiri kushanda nayo yemasola yonokusira masola kumba kwenyu. Andi vane vana vari kuda kunyoresa nzvimbo muHarare, only Harare, Pine House College. Tine chikoro Pine House College chiri muHarare, chikoro chemaemo epamusoro, ma-A class echikoro, it's a private college, private school. Ine Cambridge nezimseki zvese, it depends on what mwana aite chii. Handitika tatozodzikata zvedaibhurenda tichazorera zvepano anoziva here, zvepano mubvokobvoko kuziva. Handika so guys, jakwazi zvinozonyanya, aiwa kana zvinozonyanya. So guys, vanoda chikoro nzvimbo utambura nzvimbo imwe nechikoro, unoda chikoro good school Pine House College. Uri kuda sola, ndinoda sola, uya mama ndibate bulawayo chakananga tinoisa sola magwetsi ngwe. Chakanakira masola edu ndechekuti masola aya mapanels but shipped from Canada. Antika anenge ari maCanadian solars aneswa ipapo. Bigara kuti kana sola ichinge yaiswa maimwana unotorova mheno, hauna kuti bhatiri rangu zokombera chino bvunzai vakaisigwa. Antika vanenge vachingori nemasola vanenge vachingongenga. Anotangira kubva pa3 kVA kuenda pa6 kVA kuenda pa10 kVA inotakura zvese 10. Hapana chaunoti ndoda kuzotakura ichi kana kuti zvese unongogara noma semabhatiri wakaita kuUK ikoko magetsi pawadira unenge unawo. So please pindirai pakati muise magetsi. So kana uri munhu wepano wandinoziva ndo approver, you can pay your upfront of 70%, woneswa magetsi ako wozopedzisa mari. Only kune vandinoziva because tichida kuti ukama hwakanaka zvinozonyadzisa kuti sodzirigwa sola ati wabhadhara sendi waneswa sola uzoenda unosukwa zvonyadzisa. Anomaona, saka tinoda vanhu vanenge vachidini, vanenge vakabatikana. Hanzi tukubike, hanzi anotomboziva, unoziva, hanzi andaziva. Ko inini ka nyama dzakaona red meat ndakamboimira mazuva ano, ndongodya white meat, fish, chicken,
pork ndizvo zvandingobika izvezvo kuti kumbopambanya padiet apa handikuona kuti vana kuti fese yadzikira ndo vakutenda kufara chaizvo kana pari kundinetsa pa1 pamahipa apa mahipa ane nharo guys hipu rine nharo izvozvi guys hanzidikuire ndibatei kuwhatsapp tipedza apa come to whatsapp and then we organize the deals inotosora yave kumba kwenyu izvozvi neweekend vana vakudza kuti vanenge vakutokudza paweekend kuti tave mumagetsi vanenge vakutokudzai hanzi mari anosiyana maprice kutangira 3 kvm ine price yayo 6 ine price yayo 10 ine price yayo zvinodependa kuti mukuda chii mukandibata kuseri then I'll be able kuti ndikwanise kukupai maflyer muonesana kana taronga tapedza zvakatongochaya kana uchitoda mangwana chaiye kana uri muharare une mari yako deposit mangwana chaiye vandokudza kuti maiwe watigonera kana taakutobika negasi stove tatovemba tiri maonai malights ariko zvichitodai andimaona so anosiyana Ivan anosiyana mukazouya I'll give you ma information emaflash zvisere kusere so guys ndakuinda mondinamatira kuti hipu ridonhe guys veduwe hipu raramba kudonha ndatambura nehipu onai guys ndatambura napapapa paramba kudonha ndashaya kuti ndopaita exercise yei apa handisi exercise ndinodza mahipu kuti ndeipi apa paramba apa onai paramba apa pepa muchingodonhawo apa zvaita nani apa saka hei panzi pokusi yei pokuinda vasha pokuri right one but right pokusi but so guys tobatsana ndika God bless you guys tobatsana pakati pefika apa nemavhiki ratopera tichaona pamwe pacho pane chida kumanaiti masikati nediripo saka tinouya palife tofara andika muve nezuku kwakanaka good night.